muri Zimbabwe sekutaura kwandaita kuyeka kuti ndichange ndiri kupinda mumadokero nhasi yezi chirongwa chakudzoka nhasi ndina mukoma Albert Katse vanofamba nechikwata chinonzi God's Kingdom Band. Taimboziva iri orchestra maombo azo vakatibuditsa album itsva rinonzi Dio Seudi. Album racho rine 6 tracks, saka ndio muimbi watinaye mukati mechizuwa ranhasi, muimbi weZimbabwe anoimbira vana veZimbabwe, wanzi muparidzi wezvidhakwa mufundisi wezvidhakwa. Saka regai tione kuti tipinde muhurukuro namukoma Albert Katse vandiri kubatana navo vari pamadokero. Ini ndiri kunozva kuDesert Studios kuSouth East. Mukoma Albert Katse, tinokutambirai zvakanyanyisa pachirongwa huchi pasina nyuchi. Ndinoziva kuti mimika amusisiri muyenze pachirongwa panapa, asi kune vamwe vangadai vari kutanga kunzwawo kuti kune mbimbi anonzi Albert Katse. Yes, takambokurukura nawo kumberi uko. Mukapinda paYouTube pachannel yakanzi Mafaro Huchi munokwanisa kusangana nehurukuro dzandakamboita navo. Saka nhasi tiri kutarisana nealbum ravo rakanzi Dio Seudi, album ravo rakatibuditsira mukati megore rino. Mukoma Albert, mukana ndewenyu, nguva ndeyenyu. Chingamidzai nekukwazisa vateereri uyezve nekunguvapa kanhoroohondo kadiki keupenyu hwenyu kuitirawo vamwe vari kutanga kukunzwai zvezuva ranhasi. Kwazivai vateereri veSungura Music, vateereri vaAlbert Katse, mufundisi wezvidhakwa, vatsigiri zvekare vehuchi pasina nyuchi naDJ Mafaro. Ndiri kukubatai ndiri kuZimbabwe, muguta reHarare kunonzi kumadokero. Tasanganiswa pachirongwa ichi, chirongwa chatinodaidzwa naDJ Mafaro, tichitaura nhoroondo yedu sevaimbi. Muri yeZimbabwe, yes, ndo muimbi watinaye nhasi mukati mezuva ranhasi, mukoma Albert Katse nechikwata chinonzi God's Kingdom Band. Vatiri kubata vari kumadokero. Ini zvangu ndiri kuno zvangu South East of England, Desert Studios, Mafaro Huchi pasina nyuchi. Tisati taenda kure, regai nditi mukoma Albert, takanzwa kurwadziwa zvakanyanyisa mukurasikirwa kwamakaitwa naBhururu. Mukoma Tatenda Pinjisi pamwe chete namukoma Naison Tembo, vamwe vevaimbi vakatitandadza. Tino urombo chaizvo, tino urombo mufunge. Ameno kuti mungade here kutipawo nhoroondo yeupenyu hwenyu. Mukoma Albert, kungoitira kutanga kutosanganawo nemi, kunzwa kuti kune muimbi akafanana nemi, kungovapawo kahistory keupenyu hwenyu, kwamakaberekerwa, kwamakakurira, uyezve kwamuri kugara mukati menyika yeZimbabwe. Matambudziko akaonekwa vateereri vedu, matambudziko akaonekwa DJ Mafaro. Tine urombo zveshuwa nekusiyiwa naNaison Tembo. Chinhu chakadai ichi chinhu chakandinetsa kugamuchira, nanhasi ndichiri kunetseka kugamuchira. Ndiri kutonamata kuna Mwari Mweya Mutsvene kuti vandibatsire kundinyaradza, vandinyaradze nekuti zvakaoma kurasikirwa naNaison Tembo. Chakava chinhu chisiri nyore, nanhasi hachisiri chiri nyore. Naison Tembo, he was a pillar mubhendi reorchestra mavambo azvo kana kuti muGod's Kingdom Band. Anga ari pillar Naison Tembo. Handikwanisa kutsanangura nyaya yacho zvokuti ndinobatikana sometimes ndiri ndega, misodzi inotongobuda ichingoerera, ndisingakwanisa kuzvidzora kuti ndizvinyaradze. Zvakaoma. Naison Tembo kufa kwake hakuna kundiitira zvakanaka. Takatanga kushandira Naison Tembo 2004. Takasangana kudziva rasekwa. Inini Naison Tembo aitengesa pamusika wasisi vake vainzi Mai Ashi. Mai Asha murume wavo airidza neRNK, ndiaridza bass guitar kwaRNK, ainzi Ndava, ndiaridza bass kwaRNK. So ini ndaitengeswa musika wamai vangu DZ3 maya muroad inonzi yo Boterekwa, ndomataitengesera imomo. Saka ini ndachangobva kumusha ndine chigitare changu, ndatouyawo zvangu kuno kuHarare kumaholiday ndichigitare changu chekuveza.
Nelson Tembo akabva ndiona ari kumira akati uya pano kaiwe, ndikaenda paya ndasvika ndobva nditone gitari rako, ndobva aribata akabva atadza kuriridza akati gitari rako unoridza sei, bhozi rangu ranga riri homemade chaichaiwo chibhanju cheche. Ndobva ndamuridzira vaona kuti mukomana ari kutobata ka iye akabva anakirwa manje nehendi yangu posi tandiri same age ka. Ndobva atoti hei iwe marero ari kuita utobata but chikuru chamusana chekuti gitari rako harisi proper, harisi remagetsi chaiwo, ko ukazobata remagetsi rinofamba sei. Akabva ava neshungu dzekuti aende neni bhozi Nelson Tembo panguva yandi kutaura ike ndiuya aitoitawo mbiri achinzi kwaSolo Makore, airidzira Solo Makore bass guitar, achitonzi kwaSolo Makore kune kabasist kakasub bassist kechidiki kari kutotanga kupisa achitoriwa mabhesi. Ndobva anditi unokwanisa here kuzoya kupractice. Ipapo mudhara Solo Makore vaipractice kumaindustry kuDZ2. Ndobva andiudza time nedhei rekuenda, ndikaenda zveshuwa ndisingafungire ndo zvandichasangana nazvo. Kudai ndotoona practice yatotanga, mukomana akatobata bass, Nelson Tembo atoridza bass guitar. Akandichallenge mukomana uyu tora bass guitar. Ndobva aridza apedza kuridza vandititojisaona mudhara Solo Makore zvikanzi uyu anonzi Gatsi, uyu mumwe wangu shamwari yangu totengesa tese kumusika uyu anoridza gitari, mbomupaiwo gitari. Mudhara Solo Makore bva vandipa rhythm, ndobva ndarova rhythm yavo iye vane godo iyayi ndarova rhythm mudhara Solo Makore akanakirwa akanakirwa zvisingaiti. Sandarova rhythm iyoyo kai tata kutopoda tichienda mapractice tese Nelson Tembo neni kwaSolo Makore kweko nichibatiswa marhythm, Nelson Tembo aibatiswa mabhesi. Asi nanda kuzoita serious manje ndokuenda amadhezi achona achiri mudiki, zvekushanda nemabhendi zvaitondinetsawo because nandinedza ngopfungwa dzekuda kungonakirwa negitari. Ndomasanganira atakaita naNelson Tembo. Kubva ipapo Nelson Tembo manje taiti everyday ndaimuka kuseni kuma 5-6 ndatosvika pamba pasisi vaNelson kuseni ndotonoka otonzi imi matori akuzoridza magitari kuseni hamusati maita mabasa kana kugeza maplate kana kutoti mugeze mazino chaiko. Akomana imbotanga mboita mabasa, totobatsirana mabasa chichi naNelson Pepe. Tobva tapedza saka mukoma ndava negreen baba ashitsano vaNelson ava vairidza kuRNK ava vairigara nemagitari nguva tori nemagitari ese lead nebhesi. Tototora magitari aya naNelson takutoita sei takutorova pepe. Saka mukurova manje takuti posi taiwirirana zvisingaiti tatiri same age ka nemukomana taiwirirana zvekutodaro. Tototanga kurova magitari, mukurova magitari manje ndomaizobuda tungoti machuni tatainakirwa nato kuti tikutorova zvitowirirana kaizvo. By that time nasanda kuridza rhythm ipapo, nasanda kudza lead ndarova rhythm, tirova rhythm nebhesi, rhythm nebhesi. Kubva ipapo naNelson Tembo takazomboparadzana Nelson abva vaunogara kuKorobra, vakazotama vaunogara kuKorobra, ndobva taka distance tata kusanyatsokuonana, but takazoonana futi kuna 2006 kana 2005 ndopatazenge tasangana naObvious Mutani ipapo. Ini ndii ndakatanga kusangana naObvious Mutani 32 patambogadzira music yake, ndagadzira music yake. Pfungwa yekugadzira music yangu yanga isati yapo, ndagadzira music yake ndobva anditi ndikushaya bassist panguva yacho ndandiri rhythmist. Ndobva ndandotora Nelson Tembo ndikati pane mwana anonzi Nelson anoridza anowanika kwakati ndotamutsvaga ndotamuisa mubendi. But inini pandaridza rhythm munhu aifanira kumuridzira lead Nelson negreen Obvious Mutani anga asiri kuwanika. Ndona muti but ndoda kudzidzira lead kaini uyo saka tama inodzidzira sei lead yo usingarigoni. Ndobva ndangoita shungu ndatanga kutodzidzira lead. Kubva ipapo ndomatangira ndakaita kuridza lead guitar. Ndobva tatongoramba takadaro tichirova tiri 3 takadaro kusvika tatonorekodha tiri 3 takadaro pastori narhythm. Ndikabva ndaisa marhythm ese kustudio nemasabu ese ndomatangira takaita. Saka naNelson Tembo nhoroondo yacho yakakurisa zvokuti ingatova iyo ingazadza foni iyoyi ndakada kuitaura. naNelson Tembo takazongobva tese naObvious Mutani kwaNelson Tembo, takabva tese kwaObvious naNai taenda ndafoma band. Ndakangotanga kunyora masong ndikanaudza Nelson ndikati ashandire masong andanyora ndauda kusiya Obvious kuita sei Nelson but kana wakutosiya Obvious ndokutera ndobva tatosiya Obvious
ndopanditera Naison. Mukatera pa Obamelon tikazorwana ongororo yakadzama iro. Ndakatoembana Naison Tembo ipapo. Pa Obamelon kutanga iro. Naison Tembo aitolida mavhokoso. Ndichibheka nasanda ne confidence akanyatsowanda dzekuti ndinyatsolida mavhokoso. But ndikunamata kuti ndiwane Obamelon ndizonyatsokupa imwe zviro zonyatso sense kuti ndokwatakabva. Then takaramba tichingorekuta tesi naNaison. Aimboti kana akabotora nerwe band but still Naison ngodzoka kwangu uku. Kokesera mambo azo ndoranga ripende rake cheche. Chero paafa ipapa achiridza namukoma Tatenda Pinches. Aitouya futi. Taitoridza tese. Naye mukoma Tatenda Pinches vakandirwadza zvisingaite. Ndakarodza namukoma Tatenda kwete mbichana. Mukoma Tatenda ini ndindaivagera futi. Ndandiri baba wao nditashogera. Vaiuya every week ndichivagera. Tichienda mashows naNaison vachiuya vese. I remember Naison Tembo ndichitomufonera 4 days before vatisiya. Nditoti naTembo makufana kuya kupractice. Obamelonji yatakaita dude. Mafana kuya kupractice waitoti itoseka itoti ndinouya sekuru mani tikunotoya nhasi. Ndinoda kuya naPinches taura naPinches. Ndichotaura naPinches. Pinches aitoti don't worry tangoita nasekuru don't worry. Pa Obamelonji yenyu ndoyada kuridzirai mahara asi tonanga send renyu. Sambo kana mari yesweet kana yeminti kana yebhasi. Nditotoya ndiri bho totoridza. Todzokera kumba titoseka paipai. Vaitoona kutoya nhasi izvozvizvi. But hamene toona zvakamira sei. Havana kuzokwanisa kuya. That was our last conversation naNaison Tembo namukoma Tatenda Pinches. Saka Naison Tembo akasiyaridza magitare. PaAlbum riri mukateerera song inonziyo Mukaka weMuroi. Ndiye akaridza main rhythm ipapa. Nesong inonziyo Dena Makomborero ndiye akaridza lead guitar. Song inonziyo Namo dzangu ninochemera kwamuri. Namo dzangu ninochemera kwamuri. Ikoko. Ndiye akaridza bass guitar ipapa. Saka ndikafunga nyaya yaNaison Tembo indiitire zvakanaka. Tinongoti mweya wavo vakomana vauzorore murugare. Mwari avawanire nzvimbo nokuti basa ravakabata kwandiri nekunyika rakakurisa. Kana zvichibvira nyasha dzichiwanikwawo kwavari, Mwari avazorodzewo murugare. Ndo nhoroondo yangu naNaison Tembo. Ini ndinonzi Albert Gatsi. Albert Gatsi zita rangu remadunhurirwa kana kuti rebasa rinonzi Sungura President, zita randakapiwa nevanhu. Mufundisi wezvidhakwa. Albert Gatsi murume akaberekerwa kuMount Darwin. Ndakaberekwa mugore ra 1987, 28 June 1987. Ndakaberekwa muchando zvedu muwinter. Ndakadzidza pachikoro chinonzi icho Bandimba Primary School kuMount Darwin ikoko, primary level yangu. Ndakadzidza zvekare secondary level high school panonzi paChigango secondary. But secondary level ndakazodzidzisa zvekare muno muHarare kunonzi kuDzaura Seko High 2 kubva form 3 kusvika A level yese. Saka ndo mamiriro akaita nhoroondo yekuti Albert Gatsi ndiani. Mazvita mukoma Albert nenhoroondo yamatipa mafambiro amakaita mubasa rekuridza mumanzi namukoma Naison Tembo pamwe chete namukoma Tatenda Pinches. Zvedi kana tikazvirangarira izvozvo vashamarare patinobata dzimbo tichiridza kudai zvakomana uzofunga kuti akomana dai murume uyu Mwari vazomuchengeta dai pamwe parizino apa tingadaita papi nelevhuro racho ravanga vasvika. Shuwa ndinoti nyaradzwai vazhinji vakabatikana zvakanyanyisa nekushayikirwa kwatakaitwa nevarume vaviri ava plus the drama wavo. Mwari azonyaradza mhuri dzese, azotinyaradzawo nesuwo nekuti vanhu vataishanda navo mukoma Tatenda. I've got a lot of clips avaindiitira jingles and all the stuff. Taingoita nawo futi sekuru muzukuru izvozvizvi. Tichiri kubatikana wena, tichiri kubatikana. Anyway, regerai tione kuti ko mungade kutizivisawo here kuti pamhuri apa mane mhuri here kana kuti muchiri single.
kamuri yeZimbabwe ngida kuziva kavaimbiri edu tinoziva kuti vaimbi edu vanoita zvinhu zviri right anditika havazi vai vanongonzi apa aonekwa apo mungade kutizivisawo here kuti mune mhuri kana muinayo mhuri yenyu yakakura sei? Ndine mudzimai anonzi Nometa Nyamanza. Ndine vana 3. Mwana wangu kutanga anonzi Alpha, wechi2 anonzi Alfred, chikomana chorwa magitare icho. Wechi3 anonzi Alvena musikana kana kuti Mutsawashe. Ndio mamiriro akaita mhuri yangu. Takabarwa tiri vana. Ini ndiri wokutanga Albert Gatsi, anonditeera anonzi Alfred Gatsi, arimo muchikwata. Achiteerwa anonzi Axon Gatsi, arimo zvakare muchikwata. Vanoimba vese vakomana. Vachizoteerwa nemusikana wokupedzisira anonzi Faith Gatsi. Faith Gatsi akaroorwa kwaMutare. Ndio mamiriro akaita mhuri yedu. Aiwa, tinotenda nenhoroondo yemhuri. Yes, father of 3, uyezve born in a family of 4. Imi ndimi dangwe rababa namai Gatsi. Aiwa, kata kutoti sekuru nambuya Gatsi. Aiwa, zvinotendwa izvi. Mhuri yeZimbabwe mukati mezuva ranhasi ndine muimbi mukoma Albert Gatsi vanofamba nechikwata chinonzi God Kingdoms band. Album icho inonzi Deal Sealed ine 6 tracks. Saka sekutaura kwavanga vari kuita pavanga kuti panhoroondo yekufamba kwavakaita namukoma Naison Tembo vachiti ndo vakaita marhythm, vakaisa marhythms, vamwe pacho vakarova mabhesi pane dzimwe tracks. Tinoda kuti titore kambo kanonzi Mukaka weMuroi kamanzo vachitaura vachiti mukoma Naison Tembo vakasiya vaisa rhythms ipapapa. Rega tikanzwe kambo kanonzi Mukaka weMuroi kubva paalbum Deal Sealed. Yes, sungura president mukoma Albert Gatsi, God Kingdoms band, Mukaka weMuroi. Bana mai vakakubereka mazuva ako agovetserwa. Vangokudza bana mai vakakubereka ipapo chete unenge wakona. Vakakurera nemari yemusika asi nhasi uno watokanganwa. Vakakurera nemari yemarito asi nhasi uno watokanganwa. Vaikupisa mababa mai vako chirishava havana kumbokusiya vakadaro. Vaikupisa mababa mai vako chirishava havana kumbokusiya vakadaro. Vakakuchengeta mudumbu ravo mwedzi mupfumbamwe havana kumbokurasa sevamwe. Vakakuchengeta mudumbu ravo mwedzi mupfumbamwe havana kumbokurasa sevamwe. Aunganange mama chero wawanda vakabata gumbo remunhu. Chokwadi aunganange mama chero wawanda vakabata gumbo remunhu. Chokwadi aunganange baba chero vadonha murusero zvabuda pabhoshongora. Nekuti shoko rakangoti vakudze harina kuti vakudze kana vasingaroye kwete.
nekuti Mwari vakangoti vakudze havana kuti vakudze kana vasingadhakwe kwete. Baba na mai vako vakakubereka mwana we kuti mazuva ako akowedzerwa. Kudza baba na mai vako vakakubereka mwana we kuti mazuva ako akowedzerwa. Vakava nezvikwambo zvisinga mishonga neyami yemapere nyangwe zvikaita sei ndima yevako chete. Vakava nezvikwambo zvisinga mishonga neyami yemapere nyangwe zvikaita sei ndima yevako chete. Nyangwe zvikaita sei azvichinje, nyangwe zvikaita sei ndima yevako chete. Nhasi uno wakanganwa nekuti wakura iwe, nekuti nhasi wadzidzaka. Wozangana netumaprofita twenhema, wozangana netumaprofita twemapani. Onzi mai vako nababa vako varoi, onzi mai vako nababa vako varoi. Onzi nhasi uno usaende kumusha, onzi nhasi uno ukaenda kumusha mdoroiwa, onzi nhasi uno ukaenda kumusha mdoroiwa. Iwe zvako wakanwa mukaka wemuroi, waibviswa pamba nemuroi, wakagara mudumbu remuroi. Vaita mari kana kutenga chigiri zvayo, vakawanda vanozokanganwa. Vaita mari kana kutenga chigiri zvayo, vakawanda vanozokanganwa.
vatororwa chero munyu chaivo vakawanda vanozokanganwa vatorora. Usavakanganwe baba na mai, usavakanganwe baba na mai, usavakanganwe baba na mai. Vakaputsa vafa neoparesheni amai kuputsa mishana pakati peusiku. Vakaputsa vafa neoparesheni amai kuputsa mishana pakati peusiku. Wave kudada wakagara mutumbure muroi mwedzi mupfumbamwe wakanwa mukaka wemuroi. Wave kudaro wakadya bota remuroi. Wave kudada waitiswa pamba nemuroi. mukaro buda mudariro kana mukaro mroi wakaupa mteusi wote sungura president koma Albert Katsi nechikwata God Kingdoms Band anzi nyangwa mai ukawaona wakabata gumbo nomunhu aumbofa wakanongedza mai azviiti nekuti soko rinokuudza kuti amai
kudza baba namai wako. Ndo zvarinotaura chete. Harina kuti kana ukawaona vachiita sei kana vachidhakwa uvashore. Baba vako zvikanzanzi kana vakanzi vadonha murusero zvabuda pazvongora ndi baba vako chete. Kambo kane rudzidziso rwekuti vana tizoramba takarangarira vabereki vedu tidai vasirivo tiri panyika pano. Hapana munhu anoziva umhandara hwamai vake kana ujaya hwababa vake. Saka izvozvo is their own business to sort out. Isusu chatinoziva ndechekuramba tichivaremekedza. Mazviita nekambo mukaka muroyi, kambo kari kuwanika paalbum ichoicho inonzi Deal Sealed. Right, ngatifambire pamberi nechirongwa. Tinoda kuti tione pamaalbums mane maalbums mangani kusvikira panguva ino, zvichisanganisira neiro rineri ratakabata mukati mezuva ranhasi. Inini ndave nemaalbums anosvika 9 akabuda. Rechi10 harina kuzobuda, pane zvakaitika mugore ra2015 rainzi Mbiri kunasha, harina kuzobuda album iroro, but akabuda i9 ndo maalbums andinawo. Ndinogona kutaura kubva kokutanga. Pane album rekutanga rinonzi Ongororo Yakadzama, rakangowanika pamakassettes chete, harina kuwanika pamaCDs. Ndichiri kuita bishi rekuti nditsvage kuti ndingamawane sei masongs acho. Ndinovimba kuti kana ndichinge ndamawana ndichakusenderai chiro changu ndimawane masong iwayo, ndikuzokusenderai mozomazivawo sevateereri kwatakabva nako. Ndo album rekutanga. Album rechipiri rinonzi Zvinanhara nemagitari. Zvinanhara nemagitari ndo rine masongs akaita sana Diaspora, Mamba nemamwe akadaro, Musasiya Vana nemamwe akadaro. Rechitatu rinonzi Pakusawira, rine song yakatanga kunetsa zvisingaiti kuno kuZimbabwe inonziyo Bata Band. Bata Band, wo uyo atizira neuyo waenda nemuchato, yakangofanana imba yakangofanana. Ndo pariri papa. Nemwe song inonziyo akunditiza masong. But ndo pane masong akatanga kunetsa paalbum iroro, akaita kuti ndizikamwe kuti kune muchinda anonzi Albert Gadzi paalbum iroro. Nemwe inonziyo imba ichitiyo murume wangu baba vevana rudo wakaisepi, kusiya baba namai vangu kuuya kuno ndigare newe rudo newe. That song yakanetsa futi zvisingaite, yekuti mukatanga kubaya foni usiku hwese, mukatanga kujunga foni usiku hwese, koininiwo zvangu koininiwo, inonzi koininiwo. Saka album irori ndo rakaita kuti ini nditange kutomuka kuzikamwa kunzi kune munhu anonzi Gadzi. Album irori rakapinda muwandu zvekudaro. Saka tabva ipapo pana Pakusawira kwakazouya album rinonzi Kufamba Munashe. Kufamba Munashe iroro vanhu vanga vakutoziva manje. Pane masongo akafanana na Peace of Mind ine masongo akaita sana Ramba Wakasunga iripo ipapa. Ramba Wakasunga kusvika abvisa mari. Masongo akawanda aripo ipapo, vana hama dzemurume, vanhu vanga vakuziva. Takutotanga kuita mashows papa, takutofamba tichitenderera muZimbabwe yese. Tabva pana Kufamba Munashe takabva taya pa album rakanzi ndakuti ndichikanganwa mani, ndo patakazoita Mbiri kunashe. Pane zvakaitika panhau dzesound, saka takazotora mamwe masong anga akabuda zvakanaka mamwe tikamaita re-record, tikazomaisa pana rainzi Roko Rwashe. Roko Rwashe ndo rakabva razosumudza graph manje. Roko Rwashe rakazosumudza graph kwete mbichana. Ndo pane masong akaita sana Mabasa. Isusu taiti song yainzi Mabasa, ndo zita ratakaipa, but vanhu vakazoipa zita rekuti Beans. Vakaipa zita rekuti Beans because vanhu vaifarira stereki pataimba tichitaura kuti mabasa akawanda akasiyana siyana, mumwe nomwe ane pake panomupa kurarama. Saka pane pataizomenshena tichitisu mumwe anotamba bhora achiwana mari,
umwe anotengesa beans. That part yo yaifadza vanhu zvisingaiti. Taingoti kangosvika kuti beans munoiswa patangoti beans. So yakadinetsa song iyo chingonzi beans. Ndo zita rakapiwa nevanhu. But isusu takaipa zita kuti mabasa. Ndo pane masongo akatasana rufu song yona nhasi tikaenda pashow tikasaridza rufu tinenge tisina zvataita vanhu vanokomborena zvisingaite kuti hazviiteka kuti mubve musina kuridza rufu inodiwa zvisingaite nevanhu nemasongo akaita sazvito nemabasa iyo yatinotaura kuti gudo kutotama hobi zvareva kuti mubvumbi wabvira kuri. Kana munhu agere mushe mumba make ndiani angade kusiya imba yake? Kana munhu agere mushe ndiani angade kusiya mukadzi wake kana murume wake? Saka garai zvakanaka. Zvito nemabasa zvinogona kukonzeresa kuti mukadzi aende kana kuti murume aende. Yakanetsa zvikari iyoyo song yairidzwa singaite, yairidzwa naMudara akanyimba Bhodlo kuNational FM. Vaimeka sure kuti vairidza zvisingaite. National FM yakaridza song iyoyo. Tabva pana ruoko rwashe papapo. Tabva tazwe pane album randasiya rinonzi Pausawira. Ndaritaura ndorina naBata Band. Tabva pana ruoko rwashe ndobva tazoya pana Tichakomberedza. Grafu rakazoramba richikwira. Tichakomberedza iyoyo ndopana namabhanana. Mabhanana ndo imwe song yekuti tikasvika pashow zvekare tikasairidza iyoyo futika inenge iri hondo nemafanzi. Mabhanana inodiwa nevanhu zvisingaiti. Mabhanana then kouya imwe yatinoimba kuti munhu wenyama aungamugone anongotaura zvaanoda chakanaka angachione anongotaura zvakashata inodiwa futi iyoyo. Saka maalbum zese ada kutaura aiwa anga akuita kuti zita rinyatsoenda kumberi. Tabva ipapo ndabva tauya album iro kuti tiri munyasha ndopana na David and Goliath. David and Goliath yakafarirwa risingaiti nevanhu. David and Goliath yakatisimudza kuti mbichana. David and Goliath ndinoimba kuti David and Goliath yatozoita futi video pamberi apo because vanhu vakaradza kuida song iyoyo. David and Goliath neimwe yacho yainzi tiri munyasha, kuza vabereki, masongo iwayo akadiwa nevanhu zvisingaite. Tabva ipapo pana iyo negirini tiri munyasha iyi ndobva tazouya inonzi iyo nyasha dzausingafungiri. Nyasha dzausingafungiri ndo pana song inonzi Tissue yatakaita featuring Mark Ngwazi. Tissue kaita featuring Mark Ngwazi nesong inonzi usingafungire yatakaita futi collab na the senior lecturer Mazibaba Nicholas Zakaria. Ndo album iroro I think ndiro mukoma wenegirini ndonyasha dzausingafungirika ndo mukoma weiri manje ratazoita izvo zviri rinonzi ro Dew Sealed izvo zvizvi patariburitsa aiwa tiri kuona kuti respond yevanhu yakatosiyana, grafu rakatokwira singaiti. Vanhu vari kuratidza kurifarira zvekare album irori vari kuratidza kurifarira. Saka ndo mamiriro akaita maalbums angu kubva patakatanga kusvika patasvika nhasi. Tine masongs atakaburitsa ari masingle yakafanana neimwe yanonzi vanondivengereiko ivava. Song iyoyo ndiyo yakandiwinisa award maawards anonzi listeners choice awards ku Star FM. Yakandiwinisa award song iyoyo, yakaratidza kufarirwa zvekare nevanhu. Koita inonzi tiri kutandara yakabuda zvekare risingle, akabuda ari 2 masong iwayo ari masingle. Ndo mamiriro zvakaita kwatakabva paalbums atakaburitsa. Regai ndikutendei mukoma Albert. Yes, nekutora nguva muchinyatsotsangura all the albums dzamati maburitsa so far 9 albums. Inini ndakatanga kukuzivirai pana zvinanana nemagitari ndikati murume uyu anowanika kupi uyu. Tichibva tatsvaga nhamba kubvira pana iyoyo yechitu yenyu zvinanana nemagitari right up to now maalbums enyu ese ndinayo. Dzimwe dzimbo dzenyu dzakatomboita kunge national anthem pachirongwa chedu cheuchi pasina nyuchi. Vatereri ndinogona kuti mubate V11 yacho mukapinda pamashows ese atakaita mukatsvaga paYouTube pachannel yakanzi Mafaro Huchi muchitsvaga mashows muchikateerera ese mashows andakauploada ipapo
munotodzinzwa. No, takasumudza graph. Tinoda kutenda kuti vatsigiri muri kufarira vaimbi veZimbabwe uyezve muri kufarira muimbi watinaye, ende izvozvo zvinopa simba rekuti muimbi unenge wakuziva kuti basa rauri kuita riri kufarirwa nevamwe, nevazhinji, nevamwe mafans vakawandisa, nevamwe maartist ezvewo vanenge vachitofarira basa raunenge uchibata. Rega tifambire pamberi, mungada kumbotitora paarrangements apa, nekuti band leader ndiye anotsanangurira here kana kuti ndiye here anenge atone malines ekuti okay, lead riri kufanira kufamba rakadai, rhythm riri kufanira kufamba rakadai, sub rhythm, bass, ndiye here anodecide kana kuti itongori yekutoti vakomana anogona kutongorova gitara rake, imwe mukatongonakirwa nemarovero ari kuita mubva toti makutopinda nekurova kambo. Zvakamira sei pakuarrange? Ndikuda kuedza kutaura kuti kucreate a song out of nothing. Imimi ndime here munototaurira maband members enyu kuti rova wakadai, kana kuti ivo vanoshandisa their own experience kungonzwa kunakirwa nebasa sevanhu vanenge vari pabasa. Can you take us through ipapa timbonyatsonzwa zvakamira sei? Saka timu zvimwe nguva ndoriimbira sezvamabvunza avo, ndikariimbira munotonzwa kuti song yangu Magatsi iri famba yakadai, ubatorwa rhythm yake ichienderana nemanzwiro ari kuitawo nekuzarurwa kwaanenge aita panguva iyo, zvotongonangana nemavhocals anenge ndaimba. Kana kuri kuti ndiye atanga nerhythm, ndindotongonamirawo mavhoko angu parhythm yake iyo, ndotoinamira vhoko ndomuudza kuti rhythm iyi pane kwakamboiridza here kana Samuel kana kune mumwe muimbi, pangoti handina, ndototi yatoo yangu iyo ndaifarira ndakutoimba. Ndomafambira azvoita. Zvakanaka zvakadaro. Saka mainzwa vateereri kuti haiziye kutoti ndini band leader saka itoitai zvandiri kuda, gitara ngarifambira rakadai, asi maband members vanongoshandisawo unyanzvi hwavo achiroone paanorova zvikawirirana, zvobva zvanaka zvakadaro. Mazviita mukoma Gatsi nekutitsanangurira. Muri Zimbabwe tiri pachirongo chipazana nyuchi, ndini wenyu Mafaro, ndiri kuno South East of England, Desert Studios. Mukoma Gatsi, yes, tinawo vari pamadokero apa, ndopata vabatira nabo tikati gaitimbovaunza pachirongo ati kurikure nezvealbum itsvaitsva, nekuti ndozvatinoda kuitira vaimbi vese vatinenge takwanisa kubata wana nguva yekuti timbokurukura pamhepo, yes, tichiendesa basa revaimbi vedu kumberi, vamwe michinzwawo dzimbo dzavo, michinzwa kwavakatangira, kwavari kuenda nezvavari kutirongera. Rega tidzokere paalbum, ndinoda kutora akambo kanonzi Mascam. Yes, hanzi vazhinji mazuva anaya vachada kuparidzira kumisha uko, amaino kuti zvakamira sei. Rega tikanzwe kambo Mascam kubva paalbum Dear Sealed. Here kuti Satani achagare kumusha, vamwe makanzwa kuti Satani achisitoikoko. Vaparidzi vakawanda vavekuda kungoparidza kumatauni, vaparidzi vakawanda vavekuda kungoparidza kumatauni. Mawani kuwani kubadariza, vachibadariza kunoriwata kupiko Sibara mwai, kunoriwata kupiko Sibara mwai. Vanobira vanhu vari mumachechi, vamwe vacho vanobira vanhu vari mumachechi, vamwe vacho vachiwanda nezita raMwari vachiti tiri kuparidza Mascam, vachiwanda nezita raMwari vachiti tiri kuparidza Mascam. Ngerindire varombo zvise
musita musita ra baba nere mwanakomana nere mweya mutsvene ukavanzwa tichumira nyoko vamwe vacho vanoita sekunge vanoda kuti vanhu vapone iso vanoda kuti chechi izare kana chechi yazara mari yowanda Nekuti kunobuda mifuso mananga nenzungu vakawanda vachada kunobaridza kumarula nekuti kunobuda mifuso mananga nenzungu vakawanda vachada kunobaridza kumarula nekuti kunobuda mifuso mananga nenzungu chekumi cheikoko chivage chekumi cheikoko mapudzi chekumi cheikoko akomana mananga chekumi cheikoko asikana mifushwa asina mari mumba mwari vanotouya nejongwe mifushwa nenzungu kana mananga nezviyo asina mari mumba mwari vanotouya nejongwe mifushwa nenzungu kana mananga nezviyo asina mari mumba mwari vanotouya nenzungu mifushwa nenzungu kana mananga nezviyo asina mari mumba mwari vanotouya nenzungu mifushwa nenzungu kana mananga nezviyo nembeva nembeva nemagogoya vanoita sekunge vane rudo vanoita sekunge vanoda mwari moyo yavo yakangozara mari vane rudo runenge rwachitakwa vane rudo runenge rwachitakwa chinokutengera supa vana vako vasina upfu chinokutengera doro vana vako vasina upfu pariraiwo maskamu maskamu pariraiwo maskamu maskamu
maki maunzo akawauya mubvunzo zvikanzi munorihodha kupi kweri vhangeri raMwari vhangeri nderevarombo vhangeri nderevapfumi ndere vakazvidzika imi munoritora kupiko vhangeri ramakutengesa iri ma1 on 1 akudedzerwa onzi bhadhara $300 $500 imika imi chenjera masikamu aiwa ini ndiri kungotsinira zvangu zvataurwa zvaimbwa nemuimbi wedu mugoma ubedkatsi vatinawo pachirongwa mukati mezuva ranhasi uchipasana nyuchi chirongwa munochiwana paZimnet Radio yes munobata www.zimnetradio.net kana kuzosangana nacho paYouTube Mafaro Huchi mukatsvaka ipapo munochiwana mazvita pakarohwa manzi manapa pakarohwa manzi ende zvakanyatso kwenjenjereka mazwi mainstruments hapana zviri kuita fight each other nekuti pana vamwe wekuti instrument rinenge riri high vocal rava rati high saka hapana chakunonzwaba aiwa makarongeka sungura president makarongeka right zvabva zvatipa kuti timboona kuti zvakakutorera nguva yakadii kuti iri album ribudei kuti muzonyatsoti yes panapa ndafara neoutput yebasa rataita nekuti ndikuona hangu kuti album pa sleeve cover pane 8 tracks but makatipa dziri 6 amene kuti mungade kubva mazozvibatanidza here kuti zvakazofamba sei kuti pabude 6 as sleeve cover rine 8 zvakatora nguva yakareba chigadzira album iyi close to 2 years. Album kukomboza song kunogona zvako kusanyanya kunetsa. Dambudziko riripo nderekuti song kuti muzogutsikana nayo imimi sevaridzi kubva pane vari kuridza nevari kuimba kuti muzogutsikana kuti song iyi yanaka iyi takuchifana kuirekoda ndo pane basa rakakura. Nekuti kungogadzira song iri ordinary hakunetsi, asi kugadzira song inonakidza vanhu iri solid yekuti unyazoona zvinhu zvese zviri on point, magitara ari kubuda, mavhokals ari kubuda zvakanaka, makeys asi kuti dzipa here pakuimba, hatisi kuchokwa here, tiri kuimba zvakanaka here, tiri mucomfort zone here, magitara edu ari kubuda sei, hapana mamistakes akawanda here, pataisa solo bass ndipo here, intro yedu yakanaka here, yakasimba here, maridhimu edu ari sei. Izvo zvinotora time kana vanhu vari muindustry. Why ndichidaro? Nekuti masongs mamwe atakaita kumashure haafanirwe kuzonyanya kudarika zvatinenge tichiita panguva yacho zvatinenge tindozvinyowani zvacho. Saipa mundo pane basa tinenge tine basa tiri kukombita nesu isusu nezvatakaita kare. Saka nachiita song ukatechita mana song ichadarika rufu here, masong achadarika mabhanana here, ichadarika eningini beans here mabasa. Ndo pane pressure yacho baba. Saka pane pasina kumira mushe. Ndo zvinotora nguva. Chinhu chechipiri chinoita kuti tinyanye kunonoka kuburitsa inyaya mafinances. Music inoda mari yakawanda pakuirekoda.
nda mari yakawanda. Saka pane pachida mari dzakasiyana siyana, mari dzekuti mugone kuungana sevanhu, mari dzekuti pamune makaungana chikafu, mari dzekuti vanenge vane madzimai avo munoungana vasiyirawo madzimai avo chekubata kuti vasasarewo vachitambudzika, mari dzekuita marest house, mari dzekuti mazoendawo kustudio marekodha mastudio fee, zvakawanda zvinenge zvichiitika. Saka nyaya iyoyo manje ndio inonyanya kuti draina iyoyo. Panenge pakati omei ipapo kuti album ribude, nekuti mukaita zvekumhanya muchiti regai tingoita tingokiyakiya zvibude, zvinobuda sina kunyatso kunaka. But zviri zvinhu zvokuti pamwe masong iwayo anenge atori nepotential yekutobuda zvakanaka kudarika level ramunenge mamasiyira, nekuda kwokuti maita mashortcuts mati ngatingoitai zvipere. Saka tinozotora, ini nangu ndinogona kunyatsotora nguva yangu, ndochinja ndakadzidza chekuti kunonoka kuburitsa harisi dambudziko, nekuti kana ndichida kuburitsa song inonzi mukaka wemuroyi, kana ini ndisati ndaiburitsa iri zvairi izvozvo, hakuna umwe munhu achatarisirwa kuiburitsa yakadaro. Saka ndikaita 5 years ndisina kuiburitsa, panongoshayikwa achaburitsa song inenge iyoyo yandichaburitsa iyoyo. Ndinobhiliva kuti chandichangobudisa ini kana chikaita 10 years ndindozochiburitsa chakadaro pasina umwe munhu achiita. Saka hapana kukombita naye, hapana chokumhanyira, ndo zvinozotibatsira. Asi kuita album kunenge kusiri nyore zvako kana wakamboita mamwe akakusimudza sezvandichireva zviya. Saka zvinotora time. Album Due Sealed rakamira rakadai so. Song iri pekutanga inonzi iyo tiregerere iwo. Then pane song inonzi iyo mukaka wemuroyi, tiregerere iwo mukaka wemuroyi, masikamu, panodiwa zodzo, wadena makomborero, nhamo dzangu. Ndo mamira rakaita, rine 8 tracks. Dzimwe dzacho 2 matracks haana kubuda ipapa bhozi sound yacho yana yabuda zvakanaka. So tiri kumhanya kuti timapedzise zvakanaka, anyatso polishwa sound ikabuda zvakanaka, tichangomakanda as a surprise pakati ipapa tisingaudze vanhu kuti tichakanda rini, but tichangomakanda. Chishuwiro chedu chanchi chekuti kana dei zvakarongeka taifanira kumabudisa nemavhidhiyo 2 acho akasara. Ndo pane chishuwo chedu, ndosaka musina kuona asina kubuda, ndosaka makaona asina kubuda. In fact mukatarisa pasleeve pedu akatonyorwa masong mazita acho aripo. Saka album iri rine 8 tracks. Masongs aya andataura, Due Sealed album tiregerere iwo inhau it's a prayer kuna Mwari. Andaitaura ndichiti Mwari, dzinza rangu rese rakapera rine mabhasikoro, hapana akabudirira, zvinhu zvakaoma, munhu wese ane mabhasikoro, hapana kana ane chaainacho. Mukateerera pandaiti hapana kana ane chine mavhiri, ane chine mavhiri ndiye akatotenga roloni because roloni nechivhiri kachiya chinofamba. So ndaedza kutaura nyaya yekuti sekuru vangu nagogo vakafa vasina chainacho, baba namai vatokura vasina chainacho, nesuwo futi takutokwegura tisina chatinacho. So kari kakachaini kepovhati kari kutambidzana kekuti pakaperera vamwe ndo pari kuperera futi vamwe, pakaperera vamwe ndo pari kuperera futi vamwe. Saka na zvakadaro manje zvinobva zvatipa mubvunzo. Ndofunga vanoita zvekurapa vanozvinzwisa ndikutaura kuti ukasvika kuchipatara unobvunzwa kuti kudzinza kwenyu kune munhu akamborwara nekenza, ubva kuti ubva wanyora because vanenge vafungidzira kuti chirwere masymptoms ekenza. Saka vanoita nezveutano vakasvika pavakagamuchira nekubhilivha kuti chirwere chinogona kutotapidzanwa mudzinza kana muropa zvichifamba nemajinzi emunhu. Zvinova zvandakaita research ndakagara ndikati but chirwere it's fine chinotambidzanwa ende chokwadi chinotambidzanwa. So pachinenge chichitambidzanwa apa source yechirwere mudzinza kana muropa chinenge chakamboiswa nani muropa? That was my question ndiri ndega. Ndinoda but Mwari nekunaka kwawo havangambotori chirwere voisa mudzinza kuti chipedze vanhu. Obvious ndi Satan mabasa ake. Saka kuzogamuchira kwavo kuri kuitwa chirwere vachigamuchira kuti zviripo pozi nenge akakazorana chake ndi Satan ari kuita kuti mugamuchire chinhu chaakaisa iye. Saka chinhu chese chakaiswa muropa memunhu chisina kuiswa naMwari hachina kunaka, hatichitenderi kuti chioperate, ngachibve.
ndo pane nyaya yangu. Saka ndataura nyaya yemakesi anonzi magenerational case, kuti kumwe kwacho kune kesi yekuti vanhu vanopera neasima, kuti kamwana kane 3 years unoona kakutoita asima, sekuru vashanga neasima, kwete ngapeteni, so karongoramba kachidzokorora. Saka ndakabva ndachiriza ndikaona kuti mabasa asatani yekuti anoisa chirwere mudzinza, anogona kuisa poverty mudzinza, kuti vanhu vese dzinza rese inopera kuita marombo, hapana anobudirira. Oshari saka kusabudirira kuita vanhu inyaya yekuti hakuna kana vanhu vari intelligent dzinza iri, hakuna vanhu vane wisdom, hakuna vanhu vakarongeka. Ndobva ndaona kuti Satani anogona kutendera kuti dzinza ropadere nemakesi. Kwaya chimwe chinhu chokuti kudzinza kwedu kunogona kuita madzibaba edu vakatadzira Mwari tisingazivi. Mwari wobva atendera kuti kesi ipinde. Mwari vatendera kuti kesi ipinde. Kesi iyo yobva yashaya munhu anoibreaka, kana kuti anokumbira ruregere kuna Mwari, because Mwari wedu ndiMwari anoregerera. Saka ini ndakabva ndacherechedza ndaona kuti kudzinza kwangu hakuna vanhu vakanyatsobudirira, tese tine patiri kuperera, so tine patiri kuperera, tinongopera pasame level. Ndabva ndaona kuti ilimitation yakatoiswa naSatani. Saka zviri paviri, is either ikesi yekuti Mwari akatendera kuti ipinde because pane akatadzira Mwari, kana kuti Satani akatodyara mhodzi yechinhu chakaipa mudzinza chokuti dzipere neurombo, kana kuti varoyi chaivo chaivo vanogona kutoona zvipo zviri muvanhu okonzeresa malimitation iwayo. Saka song iyi yaiadresa nyaya 3 kuti kana iri kesi yekuti Mwari pane chatakakutadzirai sevana tiregererei, kana kuti kana ari Satani akaisa zvinhu mudzinza umo, urombo hune zvirwere izvi, Mwari ka imimi chatozwa nekunaka kwenyu ka hamungambotori chirwere mukaisa mudzinza. Kana ari Satani Mwari tibvisirei zvinhu izvozvo. Kana kuti kana vari varoyi Mwari vari kukonzeresa, varipo izvozvo vari kukonzeresa, vari kuroyaka kudzinza rirambe rakadai, torai. Ndopamainzwa shiga vado varoyi vese tora, varoyi vese tora, Mwari tauya neminamato yedu, Mwari tauya neminamato yedu. Handitika tishenesere nzira isu tiyambuke, tishenesere nzira tiyambuke. It was a prayer kuna Mwari yandainamata ndichiti alright, ko kana zvakadai kuti sekuru vakafa same pattern, vakafa sina chinacho, isitachembera tobva tafawo tisina chatinacho, vabereki vangu wafa usina chavainacho, ko vana vangu Mwari, vana vangu ndichazovasirei. That was my prayer. Ko vana vangu, because ndikafa ndiri roja, vana vangu vachatoita maloja. Kana vari vanhu vaya vasingagona kumhanya zvatiri kuita izvi, vachatotambura wese kudarika isusu. So it was a prayer, it's a prayer kuti Mwari vatibvisire makesi, magenerational case. Mwari vatibvisire uroyi unolimita vanhu kuti vasabudirire. Mwari vatibvisire simba raSatani rakabata vanhu, rakasunga vanhu, rakasunga zvipo zvevanhu kuti vasabudirire. Ndo inyaya is based on true story. Izvi zvandaimba zvichiitika mulife mangu, muupenyu hwedu isusu. Zvandaikumbira kuna Mwari kuti Mwari kana vachinzwa vatibatsire ipapo, tibudirirewo. Kubudirira kutangirawo patiri, kuti vana vevana vedu, vazukuru vedu vazodyawo nhaka yedu yatinenge tasiya tashandawo. Then pasong iyo inonzi mukaka wemuroyi. Mukaka wemuroyi, Bhaibheri shoko raMwari rinoti kudza baba namai vako kuti mazuva ako epanyika awedzerwe, uitirwe zvakanaka. Saka nyaya yangu yanga iri pakuti parakapedza kutaura kuti kudza baba naamai kuti mazuva awedzerwe, handina pandakazonzwa richitaura kuti kana vasingaroyi, kana kuti kana vasingadhakwe nemusombodhiya, kana kuti kana vasiri pfambi. Ende Mwari aitozviziva kuti kune pfambi dzichabereka vana, kune zvidhakwa zvichabereka vana, kune varoyi vachatobara vana. But nyaya inoita kuti tikudze vabereki haisi pakuti vane good character. Nyaya hwani ndeyekuti ndiMwari akataura kuti kudza, saka tiri kuobey that principle. Uyezve tiri kuvakudza because wakabva mudumbu mavo, zvekuti mai vako ihure hazvibvise kuti wakabva mudumbu mavo. Chero vari hure, wakabva mudumbu rehure iroro. Saka vakudze, hausi kuvakudzira nekuti havahure, uri kuvakudzira nekuti wakabva mudumbu mavo, ende nekuti Mwari akati vakudze. Saka mukaka wemuroyi ndaedza kutaura nyaya yekuti kune vamwe vadazongwarisa ka vasangana nemaprofita tomapano kunzi mai vako baba vako akaromba chichi, kana musha vada kukuuraya, mai vako vakazodai vanoroya ndo vapedza vanhu. But still hazvine make sense pakuti muroyika kana chiri chokwadi kuti varoyi vane utsinye zvekusvika palevhel iroro, ukuti anobva atoita kuti mwana wavo vatodya. Alright, ko iwewo wakakura sei? Vakakusiya dzikaita 9 months, handiti uri mudumbu mavo,
pamwe pacho vachirutsa vachitadza kudya chikafu chavaidya, vachitokumbira mushana pakati peusiku, ndoda mushana na 2 am uri mudumbu mawo iwe uchivashungurudza. Nhasi uno wabuda wazvarwa, uri kumwa mukaka wemuroi, mukaka uri kumwa, hapana pawakazorora poison pamazamu avo kuti ungomuka wakafa. Pauri kurwara iwewe vari kuenda newo kiriniki kuti upore, handiti kurapisa nyama kuti ipore. Havasungoti ndifanire jarwara chirega yangofirije nyama, havasumbodaro. Wapedza woendesa kuchikoro, unoziva kuti kuno kuZimbabwe kunoku ine nhau inenzi yekanzuru yekuti vabereki vanenge vaita kana musika parodhi, kanzuru ichimhanyisa vanhu chida kuvatorera zvinhu. Mai vako iwe vaita zvemusika, wakarerwa nemari yemusika. Kanzuru ichimhanyisa vanhu, mai vanodai so tumadomasi twatorwa chichi kuti vakuendese kuchikoro. Vakuendesa kuchikoro, nhasi unovadzidza wapedza, wane kamukadzi kako kamusaladhi, kana wane murume wako iwe wane mari waunoti mbinga, handiti wakuchitaura kuti hanzi mai vanoroya mai vako, hamene zvavanodai chi, hamene zvamune mava kuzotaura taura. Kana mane mari dzenyu, vanhu vane mari dzavo, varorwa nevanhu vavanoda, varora vanhu vavanoda. Wakuchiona ngemai vari useless, wakanwa mukaka wemuroi, wakagara mudumbu nemuroi, handiti wakarerwa nemuroi, ukaendeswa kuchikoro nemuroi, handiti nhasi uno wakanganwa muroi wacho. Saka uroi vakanaka kana vachidaro. So nyaya yangu yanga iri pakuti ngatikudze vabereki, because hakuna prayer ungagone kuita yekuti Mwari ndiwedzere mazuva akawanda panyika kunze kwekukudza vabereki. Kana uchiti vabereki vako vakakusiya it's fine, but vakusiya kudaro nevanhu vakakurera kaiwe, pamwe ndigogo ndimainini or whoever akakurera, vanhu ivavo ngativakudze, ngativarangare, ndo vabereki vedu. Ndo pane nyaya yangu yandaimba yekuti wakanwa mukaka wemuroi, tisavakangane. Kana tichiva picture ngativaonese kuti hakuna muripo watingapa mai vangu inini nekundichengeta mudumbu mavo pavakaita. Hakuna kana muripo ungaenderana nechinhu ichocho, chinhu chakakurisa. Vakaona nhamo, vamwe vakazara nemaoperation chaivo chaivo, kutosvika pakuchekwa dumbu ravo kuti iwewe urarame. Saka ngativhaliwe chinhu ichocho, nekutovhaliwa kuti zvinhu zvakabva kuna Mwari achitozvitaura. Zvinoratidza kuti Mwari anoremekedza vabereki, kati anoremekedza, anokoshesa ruremekedzo rwatinopa vabereki. Ndo chete sikireti yekuti isusu tikomborerwe, tiitirwe zvakanaka tiri panyika. Yakataura zvinhu 2 principle iyo, kuti uitirwe zvakanaka uri panyika, uwedzerwe mazuva ako. Saka kana uchida kutapudza mazuva, ingorega kuvaremekedza, utoziva kuti wega wazviroya, watapudza mazuva ako, uyezve zvinhu zvako hazvikufambire. Ndo zvakatoreva Bhaibheri. Saka kune vese vanotenda mushoko raMwari, ndaivaimbira songwe kuti vazive. Nevasingatende vanofanira kuti vazive kuti baba namai vanoda kukudzwa. Kwete vamwe vanoti baba havana basa, baba havana ngozi. Ini nangu maonero angu ndinoona kunge vanhu vakakosha zvakafanana. Because Bhaibheri rakatikudza baba naamai, handiti. Saka tikuedza kutaura kuti kana pachinzi kudza baba naamai kuti mazuva ako awedzerwe panyika, let's say Mwari akaisa 100 years pakurarama kwako, ndinoona sekuti vanoisa 50 kuna mai, 50 kuna baba. Saka ukakudza mai chete uchabhenefita 50 dziri kuna mai. Mafungiro angu 50 dzekuna baba udzwani, uzwakudza munhu wani. Saka masongo anenge achitidzidzisa kuti tive nemunhu wakanaka. Then iyo yakanziyo kupa iyo, apo ingori nhau yegiving, zvirimo futi mushoko. Rwakaropafadza ruoko runopa kudarika runo runogamuchira. Nyaya yekupapo vanhu vazhinji havazivi kuti kana vachipa vanopa kuna ani. Vanhu they think kuti kana vachipa vari kupa kuvanhu. Unopa kuvanhu, Mwari wacho haaoneki. Mwari mweya, asi anoshanda nevanhu, akasika vanhu semufananidzo wake. Saka tikatopa munhu tatopa Mwari. Ukapa mai vako wapa Mwari, ukapa munin'ina wapo wapa Mwari, ukapa shamwari yako wapa Mwari, wapa neighbor wako wapa Mwari, ukapa kuchechi wapa Mwari, ukapa nherera neshirikadzi wapa Mwari. Whoever wawapa watopa Mwari. Ndo mapiri atinoita Mwari iwa. Saka Mwari hatumpe nekuti anotambudzika, hatumpe nekuti ane nhamo, tinomupa nekuti ane rudo nevanhu vake. Saka tikapa vanhu vake vanotambudzika, tikapa vanhu vake senzera yekumuteerera, tabata mwoyo wake, makomborero hatimapedzi, tatomadina. Pozvizvi zvaachotaura izvo kuti ukapa iwe uchawana zvakawanda kudarika zvawapa, which means Mwari ari kungotesta obedience dzedu kuti tinoteerera here. Saka nhau yekupa iya itest yaMwari yekuti tinoteerera here zvaanotaura kana zvakataura. Kwetawo vamwe vasinganzwisisi nyaya dzekupa, understanding yacho yekuti
ukapa mwanza patata akuimba tichiti kana wapa usataure taure kuti ndapa, kana wapa usataurise kuti ndapa. Munhu akakupa suti yake akakupa suti yake anosara ataura kuti mukuona mukomana anotambudziko, dai ndisiri nini suti yakapfeka iyi yari pamahwani, mukomana anga akupfeka magamba, mapiro iwayo haana mablessings. Mwari azvidi. Kana wapa neruoko rerudyi ruboshwe ngarusaona kuti wapa. Ndo nyaya yataitoda kutsanangura iyi nyaya yekuti tazopa iyi toenda pamberi pekamera toti wazopa nyika yese pasi rese robva raziva kuti nhengo yavo yakazodai wakabata hamba so inenge nekashuga nekasauti uchitambidza munhu uchienda pamberi pekamera just because munhu anenge achida kana maviews. Mapiro akadaro futi anogona kulusa makomborero. Ndo zvandaitoda kudzidzisa apa pasongo yekupa kuti pamwe pacho kupa isaini yerudo yelove. Kwaona munhu achikwanisa kupa ane rudo mune iye, nekuti hakuna munhu anokwanisa kupa asina rudo. Saka zhinji rudo runopusha munhu kupa. Ndaidzidzisa vanhu kupa. Ndo nyaya yangu yandaitaura kuti saka itsika yavo Mwari Baba kupota vachikomborera vanopa. Mwari havakangani, havana chikwereti nemunhu, havadye chemunhu, nekuti ivo havatambudzike kaMwari. Mwari mabhekoni zvese zvatinodya panapa ivo havatodyi izvozvo. Kwavanogara hakuna nhamo dzesedzi, asi vanoitira isu kuti tigare zvakanaka panyika, tichengetane, tive nerudo. Bosi ndo mutemo wavakasiya, principle yavasiya kuti Mwari pamutemo yese ndatichidana naye. Saka kudanana kunooneka nekupa, kushiya zvishoma zvamuinazvo. Kupa hazvirevo kuti une zvakawanda, kupa kunoreva kuti une mwoyo wacho wekupa, wekushiya nevamwe. Ndo nhau yekupa yandaitaura ndichibatsirwa namukoma Alan Chimbedu kuti tibatsirane kusvitsa shoko iroro rekupa iri kuvanhu, kuti vanhu ngatisava selfish zvekuti kana Mwari akukomborera waone zvakawanda. Kunongo munhu anotorasa zvinhu kutorasa mubhini asina kubvunzwa kuti pane anochida here. Kwete vane tsika yekuti vanonyanya kuda kufarira kupa vanhu zvavasingadi. Nyaya yekupa futi inoda kuti kana uchipa ipa munhu chinhu chaunotonzwa kuti unotoda ichocho ndochaunopa munhu, ndokupa chaiko chaiko. Kwete pamwepo kuti pamwe une zvimwe zvinhu zvausingadi zvauri kuona kuti handingarase mubhini, unokwanisa futi kupa vanhu. Ndo songo izvi zvainenge ichitsanangura. Then tauya pasongo inonzi nhamo dzangu. Ndamboitsanangura hangu pamashura. Nhamo dzangu it's a prayer futi. Mwari ndine nhamo dzangu dzandotokumbira ikoko kuti mundinzwe, bozi kana ndakaita nhamo dzangu ndinouya kwamuri. Bozi vanhu vanonetsa. Ukaudza munhu nhamo dzako vanozoswera vatowana nyaya dzekutandarisa. Vamwe vakutokuposta pamafacebook, vamwe vanenge vanowana maviews nenyaya dzako iwewe. Saka nhamo dzangu ndauya nadzo kwamuri Mwari, nekuti handingatambure muripo kuti chajei. Imi munoziva, makativimbisa mushoko mukati musafunganya pamusoro peupenyu kuti muchadye, muchafuke, muchapfeke, nekuti muviri haukunde here chokudya. Upenyu haukunde here chokudya, kwewo muviri wenyu haukunde here chokupfeka nechokufuka. Zvavaedza kutaura Mwari ndezvekuti chandakatokupai muviri uyu une value kudarika zvandakupai. Chandakakupai upenyu une value kudarika chikafu. Saka kana ndakakupai zvinokosha kare, ndingatadze kukupa here bhekoni yekuti udye, ndakakupa muromo usingatengeki. Ndakatadze kukupa bhutsu Nike, ingava Jordan or ameno whatever, ene label ramunoda kuti upfeke mugumbo, ndakakupa gumbo risingatengeki. Gumbo rekuti nhasi rikadamburwa hauchakwanisa kuwana rimwe futi rinenge rine value yakakurisa. Upenyu hwekuti ukauluza hauchakwanisa kuwana humwe. Ndakupa upenyu husingatengeswi, husingatengeke, ndisina kukutengesera. Ndotadza kukupa sadza, hazvisi kumeka sense. Saka ndaedza kungodzosera mashoko avo Mwari avaitaura kuti Mwari zviripo zvamakavimbisa muchiti muchatipa, Baba tipeiwo munamato. It's a prayer yandiri kunamatwa kuna Mwari nekudawo kwezvandakaonawo muupenyu wangu. Asi ndoziva kuti pakurarama kwangu inini kwandiri kuitawo kune vamwe vanhu mamillions vanotoraramawo life yandiri kurarama iyi. Vanokwanisa kutorelata nesongo iyi vachishandisawo futi as a prayer paupenyu hwavo kuti ivabatsire. Touya pasongo iyo yakanzi iyo Maskamu. Maskamu, it's a very controversial song. It's very controversial. But anyway, Maskamu inhau yekuti ndaiti asi makanzwa here kuti Satani haachagari kumusha. Most of the preachers kuti vaparidza vakuti vakabva kumaBible school vakanzi enda unoparidza kumusha, anoona senge itori case kusadi kwake kunoparidza kumaundarweni, because
kunofambwa distance ye 10 kilometers kunochera mvura, but kune vanhuka vane mweya weda kutoponeswa. Saka tese kana tauda kuparidza mumatauni, munobuda chegumi chemari, munobuda offering yemari, munoappreciatwa nemasutu nemotikari dzakanaka. Ko vari kumamisha vachaparidzirwa nani? Mweya yavo ichaponeswa sei? Nekuti aponesa mweya wemunhu ari kuzumba naaponesa mweya wemunhu ari kuBorodale kana mhenu werevha kwaari kumadokero muri mutauni, vanhu vese vava vaita basa rakafanana. Mweya wemunhu ari kuzumba wakakosha kufanana nemweya wemunhu ari kuBorodale. Saka tese kana taungana muno mumatauni, nana Mutare, Gweru, hatidi kuenda kumamisha. Vari kumamisha vachaparidzirwa nani? Because vanhu kumamisha vazhinji havana mafundisi. Vachaparidzirwa nani? Kwei mafundisi kana makungoungana muno mutauni, muchaparidzirwa nani? Saka ndakagara pasi ndikaongorora kuti vaparidzi vazhinji motive yavo haisisiri pakuda kushumira shoko, yapa kutsvaga mari. I'm sorry to say, asi kana Mwari andituma kuti taure izvo ndinongotaura. Hozi motive yavanhu vazhinji yapa kuda kutsvaga mari. Ufungisiti kuti shoko ngariende. Mwari anotaura kuti endai naizvozvo mudzidzise marudzi ose, muvababatidze muzita raBaba neroMwanakomana neroMweya Mutsvene. Mweya Mutsvene ari mubatsiri wedu panguva ino. Ngatiendei. Bozi ukaenda kumami hazviro kuti unobudira kana waparidza muHarare. Ukaenda kumusha ikoko ukaita basa rako nemazvo chaizvo, God will bless you. Uri kumusha ikoko, Mwari anokukomborera, hapererweka. Saka patata dambudziko rokuti tine vanhu vane fake love. Ibo muno macho mumatauni macho, muchechi munenge mune madepartments, magroups, makategori. Vane mari yakawanda, nevari pakati nepakati, nevari kuzasi. Kuti chechi chipera so, vane mari vanonomhoresana vega. Vari pamiddle class vanomhoresana futi vega. Vasina sendi vava, unongoona vachibudawo nedhorawo rekuseri, vakangozvininipisa vachienda vachimhoresanawo vega ikoko, vachienda vakadaro. It's not supposed to be like that in a church, because we are Christians. Tinofanira kunge tichipa example yelove. Kune mamwe mafundisi edu akafonerwa naamai, ndivamai vanotambudzikawo, havana chavanacho, zvinhu zvakaoma. Mufundisi, mwana wangu arwara, please yamunamatiro mwana wangu. Vanobva vati isai foni panzeve, isa foni panzeve. Pamwe pacho hapana zvauri kutomboita kumba kwavo ikoko, vangogara zvavo, woisa foni panzeve wonamatira mwana. But pakafona munhu ane mari, mufundisi, ndiri pakati, but hey, pane tenda yada kubuda mufundisi. Tenda yakanaka iyi, itenda ye3 million. Saka ngati munhu waMwari pakuda munamatiro nyamba bati, muri papi munhu waMwari, muri papi? Mira ndiri kuya ipapo, ndiri kusvika mama ndinoda kusvika ipapo. Vanobva vatomhanya nemota yavo kunonamatira munhu live. Chauda kuita ndechekuti vada kumeka sure kuti kana ndanyatso kucontributawo nemunamato yangu, kamari pakanozobudaka ndinenge ndiri ndakapinda machena. Saka zvichiri pakuti tiri kuita basa raMwari rapa. Vamwe ndo vanobhadharisa ma1 kuti uyawo ndiwo, kana uda ma1 ma$50, ma$300, ma$400 1 Saka iwewe unondibhadharisa 1 kuti ndikuone iwewe, kuti iwewe uzondisvitsira zvichemo zvangu kuna Mwari. Saka uri kuedza kutaura kuti masolution ese evanhu akasvikira pauri. Ndiwe airport iwewe, anosvikira pauri iwewe, kuti munhu wese ada kuona Mwari agomuna direct anofanira abhadhara iwewe. Atanga abhadhara iwewe just because you are a pastor, just because you are a prophet, you are an apostle. Munhu anofanira tanga abhadhara iwewe kuti aone Mwari. Is that true? Mwari anongooneka. Inini izvozvo ndikada kuita 1 naMwari, hapana kana sendi randobvisa, ndingopinda mumba mangu makavanzika then ndoita ma1 naMwari. Jesu ari intermediator, ari pakati, akatimiririra izvo. Because ndiyakatifira, hatina kufirwa nemafundisi, takafirwa naJesu. Saka qualification yekuenda kuna Mwari, tinoenda kuna Mwari through Jesus Christ. Akati hakuna anouya kuna Baba asina kufura nepandiri. Haana kungoti hakuna anouya kuna Baba asina kufura nepana mufundisi. But because of lack of knowledge, vanhu vari kubirwa. Zvondirwadza, vanhu vari kubirwa mari because havazive. Hosea 4:6 yotaura kuti vanhu vangu vaparara nekushaya ruzivo. Saka mafundisi vanobira vanhu, kubira vanhu kuita kubhadharisa ma1. I'm sorry to say, hazvinakidze kunzwa asi ndochokwadi. How come unobhadharisa vanhu? Alright, kune vamwe vanopima vanotengesa zvavanotengesa, meno zvii zvavanotengesa. Lesi vari kutengesa maoiri, imwe iri kunzi $20, imwe iri kunzi $80, zvichienderana nekukura kwayo. Imwe 100 mils, imwe yakakura yakadai. Sambundudza here kuti mimi muoiri yamukuti $20 maisa simba raMwari rinoenderana ne$20, then ime 80 maisa futi simba raMwari rakati wandeiwo. Maripima sei simba raMwari? Alright, pamuri kupima muchitengesa, imi muri kuhodha kupi simba raMwari ramukutengesa? Muri kuhodha kupi imi?
ingowani makangopiwawo mahara kuti batsirai vanhu, handiti batsira bosi mwari akwanise kuuya achishanda direct panapa pasina vanhu, anotoshanda nevanhu zvandambotaura zviya haoneki, ashanda nevanhu, tofanira kumuona muvanhu. Saka mapiwa zvipo imimi, bosi chaita kuti inini ndisiyane, inini semutende ndisiyane napastor, it's not kuti there is something chiri very superior chiri pana mufundisi kana kuti iye ari very superior kudarika inini. Musiyano uripo ndewongoti akawanirwa nyasha dzekuva mufundisi, ane calling yekuva mufundisi, but otherwise tese mwari achitoona tiri vana vake. Mufundisi kune vanhu kwete kuna mwari. Kuna mwari mwana, inini futi ndiri mwana, saka tese tiri vana vake. Saka mumwe mwana apiwa chimwe chinhu, chisina mumwe mwana bvanza ndakusiyira chingwa ichi, handiti wozoshiyawo nevamwe vana, iwo batanga futi kubhadharisa vamwe vana kuti ndipei nekirikini mari madhoradhora ndikupei chingwa. Vakomana, saka nhau iyi ndikuti vanhu vari kubirwa. Saka mafundisi amanje vamwe vacho vanenge vada kuti kugadzira machechi avo, vanenge vada kugadzira mazita, nokuti munhu paanenge achirwara ari kuchipatara hapana kana munhu wananomboenda kana unomuona kana kumboziva kuti kuri kuda mari yei, kuridiwei kuchipatara ikoko. Pamwe pari kungodiwa kana kuti x-ray kana kuti ye$15, munhu ongotengerwa medication ye$5, munhu otorarama ne20 years, asi pashayika munhu anoenda kuchipatara kuti anoona murwere. Havatozivi kuti anogara kupi because haana mari, asi munhu ane mari wese anozikana paanogara nemazita evana vake nezvikoro zvinoenda vana vake nematambudziko anosangana nawo anozikanwa. Munhu asina mari haasika kumba kwake, havashanyi ikoko mafundisi, havaende, havatambise nguva. Azofa manje munhu iyeye nekuda kuprotecta zita rawo, brand manje rechechi, unoona vakazara ikoko, vatoenda vatorejista kunyaradzo musi iwoyo, chichimota dzoita maconvoy unoviga munhu. Ndopandaimba ndichiti vanoita convoy kuperekedza makuwa, iwo vakatofako nekushaya mari yeambulance chaiche. Bosi munhu akashaya mari yemedication anogona kufa nechirwere chisingaurayi, bosi ashaya mari yekuti arapiswe. Saka lavhu yacho iri kupi? Vane rudo runenge ruchidhakwa, chinokutengera supa kumba kwako usina hupfu. Zvakanaka, alright, it's okay. Ndo song inonzi maskamu yandaimba. Saka ndaireza kutaura kuti vanhu ava maskamu, havazi vese mafundisi vandiri kutaura vanoita izvi. Ndibatire zvakanaka, kune mafundisi akawanda akanaka, vane mwoyo wakanaka, vaita basa raMwari rakanaka, but vandiri kutaura ndiava vanoita zvekunyengera, vanobhadharisa vanhu. Inini handiwirani nazvo zvekubhadharisa vanhu, because hapana pazvakanyorwa kuti vanhu ngavabhadhare mawanonwani kana vaenda kuna mufundisi, hakuna izvozvo. Saka ndo ichenjedzo yandaipa kuvanhu, yandaipawo futi kune mafundisi yakuti kana zvichibvira vanhu ava ngavatendeuke, vaite basa raMwari zvakanaka. Kana pane mafundisi akanditeerera izvozvi ndichitaura paaudio yandikutaura, ngavatendeuke, vaite basa raMwari zvakanaka nenzira yakanaka. Mwari anongova blessa. Kana uchiona zvakaoma uri mufundisi, shanda, shanda iwe nemaoko ako. Washanda, Mwari okukomborera mabasa emaoko ako. Basa raMwari ongoriita rakazvimirira sebasa raMwari. Basa rako iwe unokuraramisa uriita rakazvimirira. Ndo zvandinofunga. Then panodiwa zodzo. Ndo song inonzi ndakaitora muna Ecclesiastes kana muparidzi. Inotaura kuti ivhesi scripture inotaura kuti anomhanyisa haasiri anokunda pamujaho, munhu ane simba haasiri anokunda pakurwa. Vanhu vane umhizha havasiri vanofarirwa, vanhu vane njira havasiri vane pfuma kana zvekudya. Saka ndaitaura ndo zvakaita pano panyika. Sometimes haisi nyaya yekugona sitere kuridza magitari. Unoona kuti kugona kumaridza magitari zvisingaiti, ukasabudirira nawo, vane umhizha havasiri vanofarirwa. Unogona uchitogona kurova asingaiti asuka rohwa, uchigona kumhanya asingaiti, but wada unosvika wasara padidi kuti ngo urowe line obva wafenda. Uchimhanya asingaiti wakasiya vanhu, vanga vakakusiya vese kumashure obva watorwa line. So nyaya yepanyika panapa ndeyekuti pasina zvinoshamisira zvawaita, kana Mwari vatendera panobuda zvinoshamisa. Because Mwari vanotaura ivo kuna Psalms kuti munononoka kurara, handiti, muchishanda mugokurumidza kumuka, muchishanda muchidya zvekudya zvamakatamburira, asi Jehovha wadikanwa vake anovapa vavete. Saka nyaya iripo ndeyekuti isusu sevana vaMwari, Mwari kana ati yes, hakuna anoti no. Mwari kana ati waakubudirira, chero vanhu vakayaro utambire kuroya, chero vanhu vakati zvaari kuridza hazvinakidze, chero vanhu vakati bhizinesi iri haarigone kurira maneja, hari zvaane
oro whatever zvakazodai mukadzi uyu haenderane naye murume uyu haenderane naye zvakadii zvese zvinozotaurwa nevanhu. Kana Mwari atendera hazvishandi chero vanhu vakati kuruya vanokura tsoka vakaita sei. Kana Mwari atendera zvishandi. Saka ndinobhiliva kuti zvinhu zvepano panyika sometimes zvinoshanda nguva yaMwari. God's time is always the best. Mwari kana atendera hapana anoramba. Saka ndaiadhesa nyaya yekuti pamwe pacho ukaona zvinhu zvakaita nge zvakakuomera, pamwe uri kutraya nepaunogona napo uchibvunza kuti pandiri kushanda wani, patingawa ndogezawo sendisiri kurorwa, ingawa ni matsamba echikoro ndinawo wani, macertificate, wai ndisiri kuwana basa. Chine mibvunzo yakawanda tinozvibvunza. Ko ini ndinonamata wani, sei ndiroramba ndichirwara? Kana Mwari atendera, pane mukadzi akarwara for 12 years, but nguva yakangosvika yekuti apedza zvese, apedza upfumi, aenda kudzinganga, aenda kuzvipatara, kuvanhu vaMwari vakasiyana siyana, asi akangosvika akabata mupendero waJesu wenguva yake akabva apora. Yanga iri nguva yaMwari yakanga yakwana. Kwete akaberekwa akaremara, zvikanzi nevadzidzi vaJesu ko vosikari zvaibhiliva kuti kana munhu akaremara pane kesi inenge iripo. Akabvunza zvikanzi nai vadzidzi vakabvunza Jesu zvikanzi ko mwana uyu zvaakaremara kudai ndiani akatadza, vabereki vake kana iye? Jesu akati pakati pavo hapana akatadza, asi zvakaitira kuti zita raMwari rikudzwe. Saka tine matambudziko atinogona kusangana nawo muupenyu, kwete kuti aya kuzotiuraya, asi tichiziva kuti zita raMwari rikudzwe. Saka ngatidzidzei kumirira nguva yaMwari. Ndopandaitaura kuti chinoita munhu abudirire inguva yaMwari, panodiwa zodzo ngoma. Saka nyaya yezodzo andaitaura nyaya yekuti iwe wagara uri muimbi, handiti magitara maridziro ako ndiwayo, pamwe wakutoridza zvinobhohwa kudarika zvawaita kare, patongobudisa song isikatombonyanya kunakidza, ibva yatoputika, bum, yaputika. Chikuita kuti song iputike ka haizi nyaya yekuti une zvawaridza zvinoshamisira, but unenge waiswa zodzo pamusoro pako, anointing yekuti zvawakubata manje munhu zvakuendeka, vanhu vakupiwa nzeve iri positive yekunzwa zvawakuita, zvakunyatsonakidza. Kana nguva yakwana yaMwari, Mwari ane simba rekuti vanhu vake vaakasika anogona kuvaita kuti vakuteerere zvaucharidza. Anogona kuita kuti bhizinesi rako vanhu vakusapote, ubudirire, uende kunopinda pakambani usina kana certificate kana sendi recertificate. Chikoro hautomboziva kana musi wechikoro, unokwanisa kutongosvika uchipinda pabasa. Mumwe munhu atone certificate aitoshaya basa iroro, inenge yazodzo raMwari riri kushanda pamusoro pako. Saka panodiwa zodzo muupenyu, unodiwa zodzo kuti ubudirire. Chese chatinoita, whatever chatinoita, chinoda zodzo raMwari kuti chifambe zvakanaka, chibudirire, tisvike patinofanira kusvika, palevel yatofanira kusvika. Inyaya yezodzo. Kune vanga vakateerera patatanga manzwa vachiti hanza kana kuti mufundisi wezvidhakwa, yezi sungo rapurezidendi, mufundisi wezvidhakwa, mafamba nesoko, matoparidza. Ukatadza kuitirwa zvakanaka nemari dzatapuwa izvi kai, amene kuti uchada kuzoparidzirwa nani? Zvedi ka nyaya yema1 ikai yekunzi munhu bhadhariswa ka, muri kuwana kumbosimba iroro ramuri kubhadharisa vanhu. Pakaipa. Regai timboti turu kupinda kumumhanzi nekuti kutaura tati wanzei, tinoda kusanganisa nemanzi. Kamboka wapedzisira kutaura nezvako kanonzi panodiwa zodzo, ndokati akutora kubva paalbum Deal Sealed. Vari kutibata tiri pachironga uchipasana nyuchi wenyu Mafaro, ndiri kuno South East of England Desert Studios. Mukoma Albert Gadzi vari kumadokero kwatiri kubatana zvedu navo pazuva rino rataronga tikati uyai timbokurukura nemi penyuro. Mhuri yeZimbabwe vateereri nevafanzi vamonzwa kuti zvakamira sei pamusoro paalbum itsva iri. Saka rega tinzwe kambo kanonzi panodiwa zodzo. Thank you so much. Ngatirambe tiripo, hatisati tapedza, tiri kurudunura Mafaro, kuradanura kambo panodiwa zodzo. Anokonda pamakwikwi, anaziva pamutambo wetsiva, asiriye anokonda pakuwa. Vanhu vane umbisha, avasivo vanofariwa,
zvinoita upenyu upenyu. Vanhu vane njere havasiyo vane pfuma. Upenyu upenyu. Pasi rino hapanei nekuti une chipo munun'una. Pasi rino pasi rino hapanei nekuti unogona munun'una. Pasi pano pasina zvinoshamisira zvawaita kana Mwari vatendera. Vanobuda zvinoshamisa. Vanodiwa zodzi muguma. Chinoita munhu abudirire inguva yaMwari. Vanodiwa nyasha muguma. Chinoita munhu asimukire inguva yaMwari. Vanodiwa zodzi muguma. Chinoita munhu asimukire inguva yaMwari. Vanodiwa nyasha muguma. Chinoita munhu aite mari inguva yaMwari. Chinoita munhu aite mari inguva yaMwari. Dzimwe nguva vane zvipo havabudirire inguva inenge isati yakwana. Dzimwe nguva vane zvipo havabudirire inguva inenge isati yakwana. Kana Mwari vatendera hapana anoramba. Chero nganga dzemandiriri dziripo dzinozvisiva. Janiko ane simba rinodarika rake. Janiko ane simba rinodarika rake. Iye isho madzishe ambowe madzimambo. Isho madzishe ambowe madzimambo. Vanodiwa zodzi mugoma wangu. Vanodiwa zodzi mugoma wangu. Vanodiwa nyasha mugoma wangu. Vanodiwa nyasha mugoma wangu. Vuma mugoma vuma. Vuma mugoma vuma.
hapana noramba kana mwari vapfumira hapana noramba chero nganga dzemandiriri dziripo dzinozviziva chero nganga dzemandiriri dziripo dzinozviziva yariko ane simba rinodarika rake yariko ane simba rinodarika rake iye isho madzishe ambo wemadzimambo isho madzishe ambo wemadzimambo samasimba ane masimba ose samasimba ane masimba ose kumabetsuva kumadokero hapana nomukunda maodza chimba chamembe hapana nomukunda iye isho madzishe ambo wemadzimambo isho madzishe ambo wemadzimambo. Yes, muri Zimbabwe vari kutibata vese muna mafaro wemafaro paDZ Studios Southeast of England paZimnet Radio munotibata pa www.zimnetradio.net. ndiri kukurukura zvangu mukati mezuva ranhasi namukoma Albert Katsi vanotungamira chikwata chinonzi God's Kingdom Band. Yes, tinovaziva vakambofamba nechiinzi orchestra mavambo azvo, asi ezvinezvi kungovandudzwa kwezvinoitika mukati meupenyu nekuti mufundisi wezvidhakwa ndo vatiri kufamba navo mukati mezuva ranhasi muri Zimbabwe. Ndodaira kuti muitiro zvakanaka kambo kanonzi panoda zodzo, panodiwa zodzo zedi zvese zvatiri kuita zvinoda zodzo raMwari kuti zvibudirire. Mugoma Albert, ndinozva pamamuri kutsanangurira nedzimbo dziri paalbum iri. Yes,
manga muchibva mabata amwe maareas anandinoda kuti ndibvunze, saka chabvunza bvunzo iwoyoyo. Maybe zvimwe zvacho zvazongoti zvakonektana nekutarisa kwamunoita pamunenge muchibatanidza mhanzi kuti zvinouya sei kwamuri kuti muzotiburitsira kambo kana sezvakaita kuti bata band handiti kana kuti kanonzi red card. Zvinouya sei? Ndataura idzi dzimbo dzisiri paalbum ratiri kutaura nezvaro iyi nekuti dzatsanangurwa, asi ndoda kungoti in general munozvipuwa sei kuti muzotiburitsira mhanzi idzi? Thank you. Okay. Pa creation yemalines. Ya. Malines zvandoita manje. Hazvina formula chaiyo kuti ndingati ndinocreata sei, but ndinoona kuti ndichitotaura nyaya because ndinoshanda nevanhu, ndinoita zvekugera musoro, ndinoita ndiri baba meni. Ndichitotaura nyaya zvangu nevanhu ndotonzwa kuti iri weti iri ndinogara ndichirinzwa, but matsananguriro aita munhu zvinenge zviri kunyatsondimekera sense, zviri kubuda. Ndotora wedhiro ndogona kutobuda mubaba ndotobva ndatoritaura kana pa voice note kana kurinyora zvangu, kuita screenshot, ndozogara pasi kuti but wedhi rataurwa iri ndoita sei kuti ibudire song, ndototanga kutonyora malines. Kana kuti tondotosvika rhythmist achitorova zvake karhythm kangu, rhythm yakanaka, ramba uchiridza tinzwe, wototanga kutoridza. Ndobva ndangoimba anything vakomana vedika vanoti kudhomoka, ndotanga kutodhomoka ipapo, takutongoimba chero zviripo zvirikutongouya musoro izvozvo, takutoimba izvozvo. Ndikatoimba uye atoridza akakonfirma kuti mahwani kalaini kako, mahwani kako, zvatoita. Takutotangira ipapo. Kana ndandaimba zvenyuchika nehuchika, ndakutotsvaga kuti saka ndowedzera kuti kudii panyaya yenyuchi. Ndakutofunga kuti ndoti akomana huchi unonaka akomana, but kuti uhutore panorumwa munhu, pari kuti usarumwe toita sei? Tingatotsvaga moto akomana, pada kutopfeka maplastic because huchi tinge tichihuda, saka hatigone kusiya huchi nekuti ticharumwa. Tingatotsvaga kuti toita sei kuti tisarumwe kuti tore huchi. Handimukuona zvandotoratsanangura, yatosonga anenge ndatogadzira. So ndo maitiro atinoita, hazvina formula chaiyo. Pamwe pacho ndo takatorara totorota malines. Malines inini zvangu ndo life yangu, totorota malines. Song ndichitange tiri palive show ichitoimbwa, song ichinakidza zvekuti ndo ndatomuka ndichitoiziva ipapo nechuni nechine melody, ndo ndatoirekoda nevoice note. I think ndo life yangu, ndo kwakanyanya kuwandira masong angu anouya through my dreams. Then kana yauya chiri chidimbu kudaro, ndobva ndazogara pasi manje ndakuona nezvatiri kurarama kuti zvinhu zvichiva applicable kuvanhu, ndingazviaplya sei kuvanhu kuti vanhu vazvinzwisise according nemararamiro atiri kuita mazuva ano. Ndoona kuti ndozvipfekera sei, kana iri nyaya yevana ndoipfekera sei paupenyu huripo izvozvo. Ndo mafambiro azvinoita. Kana tiri palive show ndokwanisa kutongorova rimwe gitari, gitari iri mawanire ndotorinzwa, because kana waita chinhu chinyowani chinonakidza unochinzwa, newe unenge wanawo munototarisana, munotochinzwa kuti chinhu chinyowani chiri kunakidza ichi, motoona kuti moita sei nacho. Chinhu ichocho ndo inenge itori gold, itori treasure, munofanira tochibata zvakanaka, motochirekodha kuti musachikanganwa. Pochinopfuura mochisa pafoni, moshanda nacho kuti toita sei kuti tuye zvimwe. But kutaura chokwadi, ini zvandakaona, Mwari ndofunga vanenge vakangoisa zvipo, because chandokwanisa kuziva ndechekuti ndaburitsa song inonakidza, pari kuti ndizive kuti ndaitora pai. Handizvo zvati kutaura zvikunzwisika here, kuti unogona kuziva kuti waita chinhu chinonakidza, but I think Mwari ane zvimwe zvakativanzira kuti kuti ndizive ndanyatsoitora pai chaicho, yanzobva pai, sei ndatanga kuimba melody yo yabva kupi, yanzobva papi. Because chinondinakidza ndechekuti ukaimba chinhu zvinonakidza nditi, ukanzi chitsvaga zvimwe zvinonakidza futi kunge izvi, unotadza kudzokorora zvimwe zvinonakidza. Why? Which means hatitozive pazvinotozvitora. Saka it's more like a revelation. Revelation kungozarurirwa panguva iyoyo. Saka zvitoda kutoti panguva yaunozarurirwa wotova une something chinorekodha, bo zvinopfuura. Zvangofana nehope. Ndikakubvunzai ngoma Mafaro kuti nezuro makabatwa nehope exactly nguva ichadzo. Do you know kuti imi hamukwazizoziva kuti ndakabatwa nehope nguva iyi, pachamunoziva chekuti ndakarara nezuro, kuti muzive kuti zanzire exactly 5 minutes past, because paunongobatwa nehope hauzizivi kuti wabatwa nehope. Chaunoziva wamuka ndechekuti ndakarara nezuro kuma 8, but hauzive kuti what time exactly dzandakarara. Ndozvafana nekukomboza kuti hauzive kuti
line regitara yazobva papi. Chaunozwa ndechekuti ndakukomboza song, ndakomboza line regitara rinonakidza, but kuti uziva kuti yazobva papi, rabva kupi, zvatanga sei kuti riuye. Izvozvo Mwari akativanzira, but chandozwa ndechekuti zvizaruko zvinobva kuna Mwari, inenge chiri chipo, kushanda kwechipo chakaiswa mumauri naMwari. Pamwe pacho iri nzira yekutoti tiparidze, bhozi zvimwe zvatinoimba tiri kufunga kuti inyaya yechoisi yangu ndasarudza kuimba zvakati, but pasizeni iyoyo Mwari ari kutiimba izvozvo, bhozi ane vanhu vake vari kuda kuti meseji iyoyo ibatsire iende ikoko kuvanhu ivavo. Ndo zvandinofunga panyaya dzekuimba. Saka panhau dzemagitare mai zvamambibvunza kuti ndinopa vanhu malines, ini kazhinji ndinogara ndine magitare ese, bhozi ndinoridza magitare ese. Ndoridza lead guitar, ndoridza rhythm guitar, sub rhythm, bass guitar ndoridza. Saka kana ndakurumbidzawo kuwana line yakanaka yandiri kuona ichienderana nesong yandakomboza, ndinogona kupa munhu sample kana ndikahinti kongoti shamwari ndopane bass randiri kunzwa, mino ungarinzwawo sei, tionesana, imboriteerera, ndorova kana kabass kana kapiece. Bassist kana akanzwa kana ati ndirhythmist amva rhythm yakanaka iyoyo, ndipei, ndo ndatomubatisa iye owedzera, kana kuti iye ndiye anogona kutouya nerhythm ndichitoridza inini oti gadzi inzwaka pauri kuimba apa ndikuzwa rhythm iri kuita musoro mangu, agona here kuridza rhythm yakati, totondipa nemuromo ndototora rhythm yebo. Ndiri munhu ari open minded zvekuti chero munhu akaya nesound yake aitoita nemuromo, chero mwana mudiki, chero mwana wangu chai, ndinotora sound iyoyo ndoisa ipapo, bhozi handizive chamupa sound iyoyo. Saka ndomakombozera tete kana tichitokomboza ini ndotonyanyonakirwa, ndotoenjoya magitare panguva yedu yekukomboza iyo, ndo inotonyanyondinakidza, bhozi techishare uya negitara yake yani kusvika tabatanidza yasong, tese tonyatsonzwa kuti ndiri kugutsikana kuti contribution yandakaisa zvinhu zvokubuda zvakanaka. Munhu wese anofanira kuva hapana munhu anofanira kuvharirwa kunze, munhu wese anofanisa contribution yake. Kana vocalist akataura ndiri kutsa gitara rakati musoro mangu, toti ita nemuromo tinzwe, woita toribata tovata kuti rakanaka, toriisa tichibatanidza. Saka inyaya yekubatanidza pfungwa kunyanya, but kazhinji zvinozongowandirawo kwaiwo sakomboza, unenge une feeling yaunenge unayo nedirection yauda kupa pasong, kuti dati song yangu ifambe yakadai, unogona kupa 1 or 2 zvakaita skill tone kuti vanhu ungowapa direction, then vanhu kana vabata direction vafree kuchiwedzerawo vachiedha flash pasong kuti ndiri kufunga dai taidai, ndiri kufunga kuti song yedu ine speed iri slow, tadii taimhanyisa, tadii taidai, tadii tarega kuisiya masolo, tadii tazodai zvichibatsirana. Saka music tinongoarenja tichibatsirana tese. Zvabva zvadzokera panyaya iya yavapedzisira kutaura yezvinoda zodzo, kuti zvimwe zvachonaka Mwari vanenge vazodza kuti zvibude zvakadaro. Aiwa, tinozvitenda, ende izvo ndo zvazvinodawo kuti kana munhu uri munhu wevanhu ka kumaband members munenge mune ukama hwakanaka, mumhuri munoita ukama hwakanaka, kumafanzi munoita ukama hwakanaka, munoshandika zvakanaka ende basa rinobudawo zvakanaka. Aiwa, Mwari vakuitire zvakadaro. Regai tinzwe kuti muimbi wevanhu mufundisi wezvidhakwa ari kuenda here kunoparidzira zvidhakwa zvakamira sei kune mashozi apo nepapapo, zvozvo zviri kuitika here? Muri kuenda here muvanhu muimbi wedu? Mashozi sofa tiri kuita, hatisi kuita hedu zviri continuous, nenyaya ndambotaura yekuti tine mainstrumentswo chidimbu chatinacho, hatisati ane mainstruments akakwana, but tiri kuunganidza, tiri kuzama nepatokwanisa napo tine zvinhu zvakakwana. So izvozvo zvinotilimita kuti tisaita mashows akawanda emagate takings, kwete nekuti mashows emagate takings akashata, akanaka zvisingaiti, because ndo paunoona kuti kunzvimbo yakati ndinodiwa zvakadii, nzvimbo yakati ndodiwa zvakadii, but zvinonetsa kuti uriske uchiita maexperiment yekuti ndoda kuenda kwakati, ipo paine maexpense anenge aripo anenge waita, because kazhinji mukabudisa maexpense, let's say mabudisa expense ye400 muchienda kushow, because munohaya PA system, munohaya motikari, mogadzisa maposters nechikafu, ikasazodzoka mari iyoyo kunyura kwakanyanya, because mari iyoyo munenge maitora muhomwe menyu pakushanda kwamaita, moenda munonyura 400 pane ino show, moenda futi another show monyura 400. Saka mukuona kuti nyaya dzacho dzine dzichinetsa ipapa kuti muite magate takings akawanda, but vanhu vakaita sana Komalik Macheso, vana Japrisa, vana Wingi D, munhu anenge ari sure kuti kwandiri kuenda kuvanhu vanonyatsondiziva, ndikaita mashow vanhu vanozara, because they are now macrowd pullers, vanhu vanopula vanhu vakawanda, kuti expense yaabudisa inodzoka yakapetwa kana ka 10 kana ka 15,
saka wana loss. But kwatiri isusu kune madangers ekuti munogona kuaffectwa chiro neweather, anything chinogona kuaffecta show yenyu. Saka zvinenge zvakanyanyisa kunaka kuti mukawana mashows anenge ari maflat fee for now. Tikawana mashows maflat fee anenge akanaka kwatiri. Saka mashows atinoenda isusu mashows anenge ari maflat fee. Uyezve patinoofwa mari totanga tacalculate kuti alright, muridzi webhawa ari kuti uyai ndokupai mari yakati, zvinoenderana here nemari yatichabudisa, po tichabudisa mari yakati, ikuhaya zvakati, tichabudisa mari yakati, tinozosara nei? Ndo zvatinotarisa. Saka pamwe pacho tine mamwe mashow atinotoramba kuenda because mari yacho inenge iri shoma. Kuti kuri kuendera mahara, tosvika kuya toridza magitari tapedza. Vanhu vatinoshanda navo vane mhuri, vazhinji vacho vakaroora, vane vana vanoenda kuchikoro, vane maneeds avo vanenge vanawo. Saka kuti ngoenda magitari zvongonakidzwa, for now zvakunetsa palevel yatayo because kumba kuti tasiya madzimai. Isusu togona kudzidzisa vision isu seboys kuti hakumana zvinhu zvakaoma tadai. Tinogona kutoita gore rese tichidaro, tichishaya tichidzoka kumba tisina problem. But vatinogara navo manje madzimai ava vanenge vasina vision yatinenge tinayo magitari, vatozviziva varidze magitari. Zvinhu zvakatuma kuti ungoyo uchisangana maproblems everyday kuti takaenda kuya kuti azodai, wadzoka kuti azodai. Ipapo pane pakaoma manje, ndo paunozorara wakapfekerwa 3 maskin tight man. Saka nhau dzainde dzekuti tichitoonawo kuti pakamira sei. So mubvunzo wamabvunzawo mukoma kuti mashows muri kuita sei? Tiri kuita, but tinoita show yatinenge taona kuti taofawo mari iri nani, tinosarawo nika something nekuti toda kuzoenda nemari dzesauti kumba. Kana iri gate taking, tikataura nemuridzi wenzvimbo akati offer transport or something chongotirerutsirawo, tinoenda tozama kutora gate. Tine mashows akawanda tinoita kutora magedhi, but tinotanga tanyatsokutaurira nemuridzi wenzvimbo, toonesana nzvimbo yake futi kuti vanhu vanowana mari nguva dzipi, vanowana mari nei, vanhu vachabva kupi ipapa. Bosi kune dzimwe nzvimbo dzekuti munonzi kuno kweri kunozara singaiti, mosvika motoona hapana kana sendi remunhu ndauya. Saka tinotanga tanyatsoongorora, but tiri kungonamata kuti tikawana midziyo yedu yakakwana, tikawana mota yedu yakakwana, mota yedu yakamira apa, ngoro yedu yekuisa mainstruments nemainstruments edu, tinenge tiri ready kana kuita experiment. Tunoridza chero, because chero tikawana $30 tinenge tine less my expense. Saka obvious tinotongodzokera kumba tine something chatete takabata. Ndo mamira zvakaita. Mukoma Albert, inini regai nditowedzera kuti muri kutogona ipapo, because hazviite zvakanaka kuti munobuda kumba modzoka musina chaminacho. Shuwa madzimai nevana vanenge vari kutarisira kuti baba vangu anenge aenda kubasa. Saka aiwa, izvozvo ndo zvamunotofanirwa kutoramba muchiita, motokurudzirawo futi nevamwe, nekuti dzimwe dzenguva unongonzouya ipozoshaya chinobudapo, hazviite zvakanaka. Saka aiwa, tiri kuda kuti murambe makadaro. Shuwa vanenge vachikwanisa kusapota vaimbi vedu, aiwa ngazvifambe zvakadaro. Ngatisumudziranei pachedu, izvozvo tiri kuitawo zvedu zvatinogona tiri kunoko. Ndo pandabva ndada kuti mubva matotiwedzerera ipapa kuti ukama nemapromoters zvakamira sei, mune vanhu munotsamirana navo here, kuti umwe musanongoti Mukoma Albert uya mungoro washo panapa tozogadzirisana. Ameno zvakamira sei pamunorongana nemapromoters apa? Ameno kana anything chekutaura ipapa. Okay, panyaya yemapromotions amabvunza emukoma, ndo yarambotaura kuti pamapromotions kune vamwe zvavo vanotitsigira, vanotipromota, kuna vamwe vanosapota vakanyarara zvavo, vari ku behind the scene, vanonzwisisa basa redu, vane moyo wekunzwisisa kuti zvinofamba zvakadai, vanenge vachiita zvavanoita, vakafanana na DJ Mafari vava nevamwe vakasiyana siyana, vari kuseri vasikagona kutaura nemazita, vanotouya vototi Mukoma Gasi ndiri kuzwa kuti munoona kusangana nechallenge yakadai, ndati ndingodai ndiri kupa advice yangu kuti dai, vanotipa maadvice chaiyo chamashoko kuti dai. Vamwe vanokupa maconnections kuti nini handina hangu mari yandinokwanisa kukupai, kana kuti zvakawanda zvatokwanisa kutaura nemi, but ndina mhengi wangu wandinoziva, hama yangu wandowirirana naye, wandati ndikuconnectei naye, anogona kubatsirai zvakati. Zvese izvozvo zvakakosha, is part of promotion yekupromota music. Saka isusu chishuwo chedu but ndechekuti tipromote music yedu through masocial media, especially social media pari zvino digital marketing ine simba rakawanda, ine power rekuti svitsa kuvanhu vakasiyana siyana, vanhu vakawanda panguva imwe chete. Saka tiri kuzama nepatinogona napo kuti market music yedu
kuma social media platforms edu nekutrya kuti riche vanhu vakawanda, then kupromota music yedu through mashows tiri kuzama futi nepatinogona napo, tisingavhare madhoo yekuti vanokwanisa kupindira muvision iyoyo yekuti toda kuti God is Kingdom Band kana Albert Gats the Sungura president mfundiso chidhakwa vanziko vachitorerawo kana kuChina chaiwo kana kuSomalia saka vanokwanisa kujoina vision iyoyo pakupromota. Hatisi kuvhara madoors, you are free to come, tichibatsirana kupromota nenzira ipi zvayo yamunokwanisa kupromota nayo. Chero nzira inoita kuti Gats apinde muvanhu makasununguka kuuya muchibatirana nesu tichipromota music, nekuti imbwa mbiri hadzitorerwe nyama, ndozvandoziva. Saka auya achiti nini music yenyu toda kuti tokwanisa kuiridza kumaroad show, ngaaite pozi munenge muchitopromota. Auya achiti nini music yenyu tokwanisa kuidai, chero zvamakwanisa kuita. Auya achiti ndipe song yanyu ndiitambe ndiikande papeji pangu, zvese izvozvo tiri kuzvida because it's part of promotion yemusic yedu. Tiri kufara kuti vanhu vakawanda vari kuzama nepavanogona napo kuti vatipromote. Ngazvirambe zvakadaro zvedu, ngazvirambe zvakadaro tichisimudzana pachedu. Aiwa, isusu ndisu vamwanongorova zvedu tiri kuseri uko, gaga tiri kuseri ikokoko tichingofamba zvedu mbichana mbichana tichitangoti siko but tichingoitawo zvatiri kuita. Aiwa, tinotenda vese vari kusapota mukoma Albert Gats. Yes, mukoma Reason muri zeze chibaba futi ichocho chepaAustralia apa, mukoma Chamela, timu rese ripa uchimafaro kaka pa WhatsApp group ratinaro rakangonzi uchi pasina nyuchi uchimafaro. Yes, timu rese riri momo rinosapota vaimbi, ndo watinotsamirana navo. Kondozvozvo zvatinogonawo kuitawo zvedu izvozvo, right? Kutaura kuchiita kushoma, manzi dzichiwanda zvakare. Rega tidzokere paalbum Deal Sealed, toda kutora kamba kanonzi tiregerere iwo, tinzo nyaya yacho kuti zvakamira sei. Mamunzo achisanangura apa kuti pane nyaya yekuti wana sekuru wane zvavakaita, vamwe vakakura vasina chavinacho, vakatosha pfuura vasina chavinacho, vabereki vedu uyawo havana chavinacho. Saka isusu toramba futi tisina chatinacho. Mwari kana pana akatadza akaita kuti kesi iyo irambe iri mumurika, aiwa tiregererewo. Rega tikanzwe kambo makadiko muri Zimbabwe vari kutibata, tiri pachirongo uchipasana nyochi mafaro wemafaro, DZ Studio South East of England. Ndiri kunoko mukoma Gats vari kumadokero kuZimbabwe. Nhasi tambofunga kuti tibatane tikurukure zvedu pamusoro pealbum ravo itsvaitsva riri kupisa, ukachiribata zvoga ari kupfungaira utsi. Rega tikanzwe kambo tiregerereiwo. Sungura president Albert Gats bosi tate izwa manje bosi mutombo mukoma na mukuru mama zowe hapo Eli, my God, my God.
ane chinevhirikene ndiani ndatenga goloni.
ndinoziva nekunaka kwenyu Mwari, hamungambotume chirwere chonipedza senziza. Elise, my God, my God. Kasa, toneka. Aba, aba, aba. Aba, aba, aba. Ataramba namu. Ticheneserenzira isiku yangu. Ataramba namu. Ticheneserenzira isiku yangu. Isotaramba namu. Ticheneserenzira isiku yangu. Otaramba namu. Ticheneserenzira isiku yangu. Sukura President Albert Kasi Risa kita zako sia Sade kinopindika na delegation yake ya ma Minister of Sub-Region Robert Lapkin Uyuka Main Region Divine Asarakufa Minister of Focus Axon Dasi Alema Sudulu Si Ale Sudulu Tirangarire baba wangu, tirangarire baba wangu, tirangarire baba wangu, tirangarire baba wangu. Ikaya kirino inorema, une chirwere chinouraya, une mamepo anotiteverao, une vavengi vanotimukirao. Vamwe vachotiwo vatinotamba nawo, vamwe vachotiwo vatinofara nawo. Sewachi, tiri kushanda risina sororo, tiri kushanda risina sororo.
kambo kakanakisa kwazvo, kambo kanonzi tiregerere iwo. Kumana ndingati chii zvangu ndikazoda kuwedzera kandiri kuda kudhaireta meseji iri paitirwai zvakanaka mukomagazi munotigonera, aiwa zvinobuda zvakanaka, munotora nguva yenyu sekuti kwamaita shuwa kambo kakabuda zvakanaka, album racho rese dzimbo dzacho dzakanaka. Regerai tifambire pamberi, tione panyaya yekuti vanhu vanokwanisa hehe kuwana mhanzi kwamuri direct. Ndinozva vangu mambotsanangura, pane vamwe vakutibata vari kutotibata izvozvo, vangagoda kungoziva kuti vawane mhanzi dzenyu vangazvifambise sei. Mhanzi yangu inowanika pa YouTube channel yangu yakanzi Albert Guts Official, ndo pa YouTube. Then ndine TikTok futi account yangu yakanzi Albert Guts. Mukasvika ipapo munosangana nesu dzimwe nguva tichitomborwa live magitari, ndo patinopostawo futi kuti tine mashows kwakati, tizvirongwa zvakati nezvirongwa zvakati. Facebook page tinaro futi zvekare yakanzi Albert Guts. Saka kwese ikoko tinowanika. Mimhanzi inowanika ikoko. Vanoda kuti vaiwane kubva kwandiri chaiko vanondibata pafoni namba dzangu. Ndichasiya foni namba dzangu dzinoti 07822 42079, 07822 42079, 0719 963 552, 0719 963 552 ndo namba dzangu. Vanoda kundibata direct vachida music chero dzimwe dzekumashure dzekudhara, tinokwanisa kuvabatsira kuti vadzowane music idzodzo. Saka makasununguka kutibata tokwanisa music yese tinayo, hatina yatisina kubva patakatangira. No, album rekutanga chinhu ratisina ranambotaura rera rinooneka pamakaseti, rakaoneka pamakaseti chete. Toda kutraya kuti tiriwane futi album iroro kuti vateereri vedu vange vane music yese kubva patakatangira. Saka ndo mafambiro azviri kuita, mawanikiro anoita music yedu. Yes, kune vese vari kuda mhanzi yamukomagasi manzwa vachitaura. Yes, pane YouTube channel, TikTok, munogona kubata inini zvakare mafaro uchi paWhatsApp. Namba yangu inoti 0744501303. Munogona kundibata ipapo. Asi unotanga wanditsanangurira kuti ndiwani. Nekuti kune dzimwe zvimaghost number akazokuti ukangozodaira, saka unofanira kutotanga wanyora nyaya yako kuti ndiwani, kuti titaurirane ipapo pafoni pacho ipapo. Aiwa, rikatitende nekufamba kuri kuita chirongwa muri yeZimbabwe. Ndodai muitiro zvakanaka. Zimnet Radio ino flavor ine danger. Tiripo. I've been here for a long time. Akubvira kare. Yes, mutibata pa www.zimnetradio.net. Mukomagazi, enini handizi muimbi, ndiri mushamarari. Saka tiri kunzwa album makati Deal Sealed. Zvakauya sei kuti muzoti album Deal Sealed rozopinda dzimbo dzakapinda? Nekuti kune vanoparidza vaye, umwe anoverenga scripture handiti obva azobuda nemusoro wake kuti musoro wenyaya wandinoda kufamba nawo ndewakati. Zvakauya sei kuti Deal Sealed rizobuda iri album iri? Ndoreva the title, kuti title yacho muzoiti Deal Sealed. Titsanangurire zvedu ipapo. Mukana wacho ndiwoyo, nguva ndeyedu, hatina chakumhanyira. Ndo zvimwe zvatinogonawo isusu atireri. Isusu tototi muimbi aradanuke kusvikira inonzi data rapera, vachitopa futi richipera kuti vabva vabuditsa zvese zvepamoto. Saka isusu hatina malimitations ba. Muimbi ngaataure zvaanoda zvese zvaanonzwa mwoyo wake kuda. Ndo zvatinoita panapa pauchi pasina nyochi. Okay, ndanzwa mabvunza kuti mhanzi dziri paalbum iri dziri padingindira here kana kuti theme. Okay, ndingatanga nekupa definition yealbum kana kuti dingindira yekuti ndaedza kuti kudii. Ndakati Deal Sealed. Deal Sealed ndikutaura kuti mazuva ano kune kakutaura kariko kekuti madhiri, tasila madhiri kana tavharisa madhiri. Vari kuedza kutaura kuti zvinhu zvese zvajeka, madhiri asila, hapasina, hatisi kutasira dambudziko, masports apera, zvinhu zvese zvapera. Nyaya yangu iri pakuparidza pandaitaura kuti Jesu achienda akasiya ataura kuti zvapera. Pamunoverenga Bible anotaura kuti it is finished, kutaura kuti zvese zvazvichinetsa matambudziko ose zvamaisangana nazvo, zvamaiona sematambudziko,
pandauya kuzokufirai kutofa kwandaita uku zvapera. Zvareva kuti utano, matambudziko eutano, wozi Jesu akafira nhau dzeutano apera. Matambudziko epovhati apera. Vakasungwa makufana kusunungurwa. Asi zvinhu izvi zvinoitika chete kana uchitenda iwe maari kuti akafira izvozvo. Unotanga kushanda kana wangotenda kuti Jesu makafira nhau dzakati, anobva zvinobva zvatanga kushandira. So tine mascriptures kana kuti magwaro akawanda anotaura about nhau dzandiri kutaura idzi, achitaura kuti imi si vana vaMwari, Jesu akakufirai, akanga ari mupfumi, akauya akaita murombo nekuda kwenyu, kuti muurombo hwake hwaakaita imi muve vapfumi. Mapromises kaya. Saka isusu tinofanira kutoziva kuti nyaya dzese dzatiri kuda, maproblems ese atiri kunetsana nawo, madhiri akatosiyila kudhara. Chiripo chete chokuenda kunoclaima nefaith, kunoclaima nefaith kuti Mwari makati tinofanira kunge tiri vatano, tongoshandisa mascriptures iwawo, mapromises akataurwa, nyaya dzedu dzo dzatogadzirika. Asi nekuda kwelack of knowledge vanhu vanoona kusazviita, vanoona kutorwara, Jesu aripo, vanoona kutambudzika, Jesu aripo, vanoona kutosungwa nemweya yetsvinano naSatani, iye Jesu aripo. Saka ndaedza kutaura due seed. Mukateerera pane song inonzi nhamo dzangu, ndataura ndichiti Mwari wangu, nhamo dzangu ndinopira kwamuri, handiti hatingatambure imi muripo, nekuti zvese munazvo, zvese makatipa, zvese munotipa. Ndonyaya yandaedza kutaura kuti Mwari, zvamakandipa bhekoni, zvamakandipa muromo usingatengeki, nekuti ini ndakambofamba nyika dzese, asi andambosangana neshopu inotengesa mabody parts, kuti panapa pane maoko, maziso, itsvo dzema 16 years, apa handisati ndambosangana nazvo. Zvireva izvo kuti gumbo rauinaro rikabva, hauchakwanisi kuwana gumbo iroro futi rakadaro. Chero uine mari, chero uine mabillions, ndati gumbo iroro hauchakwanisi kuruwana. Zvikuedza kureva kuti value yegumbo kana value yebody part iri pauri inodarika mari yese yakagadzirwa panyika panapa. Hakuna mari inokwanisa kutenga any part yemunhu pamunhu. Mazvibata zvatotatsanangura. Saka nekukosha kwakaita mutumbi wako kana kwakaita gumbo rako iroro, handitika zvareva kuti Mwari akatokupa chinhu chakakosha kudarika bhutsu yausati wanayo. Saka ndaitaura ndichiti Mwari, zvamakatipa gumbo risingatengeswi, hamungatadzi kundipa bhutsu naikika. Hazvimeke sense. Saka ndinoedza kutaura ndichiti kana kuri kwokuti Mwari akatipa zvinhu zvakakosha kudhara mahara for free, zvikureva kuti zvasara zvacho kaizvizvi maoko ovha. Saka due seed, madhiri akasiyila kudhara. Problem iyi ndeyedu tisinganzwisisi, tisingaunderstand, tisingaone chete. Ndo zvandaitrai kutsanangura apa pasaronzi due seed. Pane song iri kuuya pama2 masong akasara, mukatarisa pane inonzi saka muchaita sei, inotaura about nyaya dzekuti inini kuti ndirarame pano panyika ndiri kuti ndive ndiri zvandirizvi, Mwari akatopedza nazvo, akatopedza nini kudara. Semba imba kana ichivakwa inotanga yatopera papepa isati yapera kuvakwa. Saka tinotoziva zvaichange iri papepa isati yatopaground. Saka madhiri anenge akapera kudara. Isu inonzi delayed match, tiri kungofamba mutemplate rakagadzirwa kudara. Saka ini itaura about vavengi kuti imi vavengi vangu, imimi zvamunonge muchindirwisa muchindifaita, kosaka muchaita sei ndikakomborewa? Because madhiri akatopera kudara. Mwari akatopedza nazvo, destiny yangu aritoiziva, zvese zvitoripo. So ndo definition yacho pandaiti due seed, ndo zvandaitira kutsanangura. Saka mubvunzo wakanaka, nekuti zvinhu zvisingagoni kuzikamwa kana asina kutsanangurika. Saka ndo mamirira zvakaita, ndo zita realbum zvarinenge richireva nemasongs. Ndikada kunyatsoritsanangura ndingatopedza futi nguva yakati rebei, but I hope nematsanangura andaita ndikubhiliva kuti zvanzika mushana kuti ndainyatsotaura kuti kudii. Watereri, watsigiri nevamwe vashamarani, ndinodaira kuti tabatsirika, tawana tsananguro yekuti album ise yakanzi Due Seed. Saka maalbum ese kutumidzwa kwawo, kupuhwa mazita, zvine chekuita nedzimbo dzacho kuti dziri kufamba dzakamira sei. Saka watozitenda netsananguro amuparidzi mupfundiso zvidhakwa manzo vachidaro. Apa pakunyatsoratidza kuti pane munhu ane anointment apa, anointing
pane anointing, pane zodzo apa. Yes, mhuri yeZimbabwe kune vari kutibata. Tiri kutaura namukoma Albert Gatsi vari kumadokero kuZimbabwe in south east of England, Desert Studios, Zita Mafaro chirongwa huchi pasina nyuchi. Mwari vatiitire zvakanaka. Regai tipinde paalbum Deal Sealed. Yes, zvanditori izvozvo so Mwari vakatosila deal sealed. Iwewe zvautori deal is sealed. Destiny yako Mwari vanotoziva zvauchasangana nazvo, zvawakasangana nazvo, nezvimwe zvauchaita. Deal is sealed pamberi paMwari. Mwari vanotigonera. Rega tinzwe kambo kanonzi nhamo dzangu. Yes, ndinongodzisiya maoko menyu. Havambotipa muromo ka totadza kudya bacon. Havambotipa tsoka ka totadza kupfeka Nike. Aiwazve deal is sealed. Itirwe zvakanaka.
zvese munotipa. Zviripo zvamakavimbisa kuti munyatipa, Baba tipeiwo Mwari wangu we. Zviripo zvamakavimbisa musati maenda, Baba tipeiwo Mwari wangu we. Zviripo zvamakavimbisa musati maenda, Baba tipeiwo Mwari wangu we. Zviripo zvamakavimbisa isusu sevana, Baba tipeiwo Mwari wangu we. Zviripo zvamakavimbisa isusu sevana, Baba tipeiwo Mwari wangu we. Handingatambure nhamo imimi muripo, Baba handingatambure nhamo imimi muripo, Baba handingatambure nhamo imimi muripo, Baba handingatambure nhamo imimi muripo, Baba. Makanipa muromo usingatengese, amungatadze kunipa peponi. Baba zvamakanipa dumbu risingatengese, amungatadze kunipa pifi. Baba zvamakanipa gumbo risingatengese, amungatadze kunipa pfuzu. Baba zvamakanipa vana vasingatengese, amungatadze kunipa fizi. Shimari, Shimari,
Gambo kanonzi nhamo dzangu ndinodziisa mumaoko menyu, nekuti Mwari havana kuti tishupike. Mwari vakatisikira kuti tifare patiri paonekwe kunaka kwavo. Saka nhamo idzi dzinotongokonzeswa naSatani chete, nekuzoitawo musikanzwa wekuti vanhu tinobata-bata kuti akunotsvaga zvimwe zvinotiunzira kutambudzika mukati meupenyu. Itirwai zvakanaka nekambo nhamo dzangu kubva paalbum Dear Sealed, kubva kuna Sungura President SP, mufundisi wezvidhakwa Mugoma Albert Gadzi, chikwata chinonzi God's Kingdom Band. Inini ndinoitirwa zvakanaka. Maalbum awo ese ndinawo kusara kwe1 rekutanga ndichiri kuti tsvagawo iroro ameno ane maarchives awo kunana ZBTC kuti rakambosubmitwa here kuti pamwe tichariwanawo ikoko rinonzi ongororo dzakadzama kana vanaro pakaseti ameno makaseti achiriko here tipei kuno tokwanisa kuri converter toriisa paMP3 tinozvigadzirisa zvinhu zvacho. Aiwa Mukoma Gadzi, thank you so much. Mhanzi dzenyu dzakanaka as always. Munongoziva kuti inini ka1 hatina kumboti chii chakati. Rega tifambire pamberi nehurukuro hwatereri, ndinovimba kuti mukuitirwa zvakanaka nehurukuro randiri kuita naMukoma Gadzi. Rega timbotarisa Mukoma Gadzi. Aino kuti kuZimbabwe kune maorganizations akumirirawo vaimbi anzane zviana something zvinoita zvemumhanzi. Zita racho randitiza panapa. Ameno kuti munowo here vemaorganizations anomirira zvevaimbi vamunodyidzana nawo or wamiriwo member, in case kuzoitirawo kuti pamwewo kutonga kwamwari pamwe vanozosarawo vachikwanisawo kuzoita sei kuitawo being a member, macontributions amunenge muchiita, kuruzoti nguva yaMwari yakwana, mhuri inogona kuwana cheuviri kuburikidza nemaorganizations anenge ariko. Ameno kuti mungade kuti dzidzisawo here kuti zviriko here zvakadaro, and are you one of the do you belong to one of those organizations? Maorganizations aripo. Tine yakafa Zimura, Zimbabwe Music Rights Association, inomirira vaimbi, ine zvainomiririrawo nhau dzema-airplay, kuplayiwa kwemusic zvakasiyana-siyana, ndokwainonyanya kuspecialize nako. Marights ekuti pamwe song yako yabiwa or something zvaitika nechekuita neizvozvo, muimbi ukafawo vane kacontribution kadiki kavanoitawo. Tine vakaita sana Zimura, iyo ndataura Zimura ndi tine ndaukanga mwaine chiko maorganization aripo akawanda anomiririrawo maartist. Ini ndiri member ikoko kuZimura, ndiri member ikoko. Tinotowana maroyalties pagore ema-airplays anoitwa maradio stations. Izvozvo ndo zvinodiwa izvozvo kana mumabasa chaimo munhu kunogona kungowawo nekungozvirongera ramangwana, nekuti hazvidi kubva zvabva zvati bhoboboka baba vakaenda zvobva zvasara zvatongoti zero. Munhu unotawo tumapolisi zvichidaro aiwa tinozvitenda. Idzidziso yakanaka iyoyo, nekuti vamwe vanongofunga kuti hazvina basa asi unozoona kunaka kwazvo pamberi apa. Aiwa tinozvitenda, rambai makadaro. Varumwe vari kuuyawo maartist vanenge vachizobvunzwa advice kwamuri, vaudza kuti mwana wamai ndo zvinoitwa izvi kuti urongeke. Mudharatu the late wakati hanzi ramangwana rirongere, ndo zvazvinoda kuti zviitwe. Right, basa rese rinouya nemachallenges. Ndiri kufunga kuti pane pamamhenge mada kuti taureni zvazvo. Ndikati Mugoma Gadzi wakurumbidza, nandida kuti ndizonyatsozvibvunza pesei pega kanjani zvakamira sei, zvingati zviri kutambudza zvirikudai machallenges amukusangana nawo pazviri zvino zvakamira sei? Machallenges atiri kusangana nawo ndo imwe yandataura, nyaya hombe iri pa financial support. Kare taimboita mhando yemapromoters vaita inonzi talent search, kana kuti vaikurumidza kuidentify talent yemunhu kuti uyu munhu uyu ane chipo. Saka zvaine chipo ndezvipi zvaari kuleka, womubatsira munhu womunecha kubva kutanga kuti kana riri gitari wotomutengera, wotodidididi, kana kuri pane zviri kudiwa paari
womubatsira. But these days hatisisina mhando yemapromoters akadaro. Tine mapromoters vanonziwo mashow organizers vanoclaima kuti mapromota, vanopromota mashows, havapromote muimbi. Saka ndivaya vaimbi vamirira kuti muimbi atanga aita influence, atanga aita mbiri, vozomushandisira advantage yekuti kwakati haasi kuzikanwa, woenda woronga mashows ikoko, woita mashow naye ikoko, votora mari yakawanda iwo womupa mari shoma. Ndo mhando yemapromota atinawo. Hatina mapromota vari kupromota music kana maartist kuti vaende kumberi. Hatina mapromoters iwayo. Saka zviri kubva pakawanda pakuti machallenge ndeyekuti sometimes airplay inogona kunetsa, vaimbi tawandisa. Saka kuti DJ apinde aridze vaimbi vese, pamwe pacho panonetsa. Pane zvakawanda zvinenge zvichiitika, dzimwe dzenguva corruption chaiyo inotoitika, kuti munhu anogona kupiwa mari wotonzi shamwari, pabhawa panapa kana nhenga akauya achida show musamupe show. Kune vanhu vanoita zvinhu zvakadaro. Kune zvinhu zvakafanana nekuti nhau dzeairplay idzodzo, pane paitoda kutoti usimbe kuti urirewo, kuti ubude panewspaper. Haukwanisi kuenda kunewspaper uchingonobuda pasinawo chawabuditsawo kana mari or something like that. So nyaya hombe iripo ndeyekudai so, zvinhu zvizokungodzoka pamari. Zvakangofanana nemunhu akaita purazi rake, purazi rake rakakura zisingaita ne 25 hectares, but haana kana tarakita, haana kana mainputs ekurimisa, haana kana chii. Purazi iroro rinoshaya basa, anosvika pakutongofa achi ndine purazi rangu. Ndo zvakafanana nemunhu ane chipo, ano ndine chipo changu ndorova magitari, but unorova magitari but hauna kana mushandi kana wani anokubatsira kuridza magitari acho. Hautorina kana mainstrument, gitari rekuridza chairo hautorina, unokumbira. It becomes very difficult kuti muimbi abudirire. Saka kukauya munhu asina chipo achirova magitari iwaya, hatorina kana chipo chacho, asi aine mari, munhu it's very easy kuti arire. But anogona kutongorira but vanhu vasingamudi, asi achirira asingaiti, because nawe iripo ndekuti mari yake ndiyo inenge ichishanda. Saka I realized kuti challenge hombe iri kwatiri isusu vanhu tinenge takapiwawo zvipo naMwari, ndekuti hatina mari. Tisina mari kudaro, hakuna vanhu vari willing kutibatsira kuti tibudirire. Hakuna vanhu vari willing kutibatsira. Saka we struggle kuti tisumukire tisvike patofana kusvika, nenhau yekuti support yemari ndo yakakurisa. Because kana tikada kunzi vanhu vanogona kuuya nemaideas tereki, imbomaketai, itai zvakati, watipa maideas anotoshanda chaiwo, but idea kuti ishande inotoda mari, inobhekwa nemari. Because idea iri yega pasina mari haishande, because maideas titori nawo but hapana mari yekuti maideas abudirire. Saka munhu ane idea asina mari haasi chinhu, because idea yako inoda kubhekwa nemari. Tinogona kutoziva kuti marketing yakanaka ndeyekuti tinofanira kuenda pasocial media toita se, topota tichiposta, tofanira kuenda kunewspaper tosvika tobudisa article, tofanira kuenda kuradio station todai toita mainterviews, toita se, tofanira kuita mashows. Those ideas, we have those ideas, but takada kutarisa kuti chinonzi marketing, department remarketing rinotoda mari yakawanda, because kuti uende pasocial media pacho unoda data. Kunoku munoziva kuZimbabwe data rinodhura. Unoda data kuti uende uposte something, unoda data. Unoda data rekuti ugara uchimonita zvinhu zvako, uchipindura mafans, uchiita sei. Mazuva kune malive paTikTok, uchirova malive paTikTok every week, orova malive, uchiita sei. Pamwe pacho panodawo mari yekutopota uchitoboosta chaiko maaccounts ako kuti uite mafollowers akawanda. Zvese izvozvo mainstruments yekuti muda kuita marehesawo, mafunga wadaita album, you need mainstruments ekuita marehesawo kuti album renyu riite sei, ribude zvakanaka. You need fee, studio fee chaichai. Do you know kuti studio fee yega yakazvimiririra kuti mukwanise kuenda kustudio, munoda mari yakawanda zvisingaiti. Ndozvanga kuti vanhu vazhinji havana knowledge yekuti zvinofamba sei. Nhasi rega ndizvo kuzvitsanangura, because zvinhu zvakakosha kuti zvitsanangure kuti vateereri vedu vazvizive, nevamwe vanonzwawo vazvizive, nekuti pavanhu vanotiteerera ndinoziva kuti kune vanhu vanenge vakakomborerwa naMwari, vakakwanisawo kupiwawo zvakawanda, vane mari yakawanda. Kana vatinzwawo kudai so, vanhu vanogona kutibatsirawo. Now une tikandie kudai so, ndine mamembers toti ndine 4 vanhu vada kundibatsira pakuridza. Ndina bassist, ndina rhythmist, ndina sub rhythmist, ndina drama anoridza madrums, vanhu 4 ava. Mumwe nemumwe obva ndichaja kuti shamwari, ini ndiri kuda tomboti vandichipisira vanhu ava, voti shamwari, inini pa 6 songs zauri kuda kuita, pa each song ndiri kuda $30.
kuti ndikurekodhere. Saka zvareva kuti pasong yega yega ndiri kubudisa $30 pamunhu. Munhu 1 kana achirekodha 6 songs, 6 30 times 6 tikutaura 180. 180 times 4 ndo mari anenge achida kuti ndipe vanhu kuti ndivabhadhare kuti vaende kustudio. Ndo vakachipa vacho vandichipisira. Taenda pamari yesawo. Mari yesawo anoita $10 per hour kuti kwanisa kuresa. Saka album rine 6 tracks rinoda ma-hours akawandisa zvisingaiti. Saka tinopesera takuita ma-shortcuts kuti tangoresa kana for 3 days tichita kana 4 hours kuti tikwanise kungoita something. But ma-hours anenge achitodiwa pakuresa akawandisa. Zvichireva izvo kuti kana tiine ma-instruments edu hatina nguva yekunozonobhadhara kumaresa studios. Takungoshandisa ma-instruments edu kuresa. Zvatibatsira kukata ma-cost nemwe expense. Tabva ipapo ma-studio fee kwatinorekodha kunoita $15 per hour kurekodha. Saka tiri kuda a maximum of 40 hours or zvuma 50 hours. Saka mukati $15 times 50 ndo mari yatinoshandisa pakurekodha music yedu. Iyoyo ndo mari inoshanda pakurekodha music yedu. Tabva ipapo producer ane mari yake yaanoda. Kune inonzi mixing and mastering. Mixing and mastering inoita $30 per song. Saka natine 6 songs tiri kuti $30 times 6 imari yemixing and mastering. Tabva ipapo tine mari yeproduction. Patinogadzira ma-CD, panoita ma-album launch nechi. Imwe amount futi inodiwa ipapo. Sleeve design, kugadzira sleeve design rara. CD cover. Kune expense yako. Ma-expense ema-airtime atichatauri. Nekuzoti maungana as a band, muchipractice as a team. Imwe mari futi panodiwa chikafu, panodiwa zvakawanda. Vanhu vauya kuzoungana pamba pako, vane madzimai avo, vanofana kusirwa something vachiya kuzoresa. Saka panobuda mari yakawanda zvisingaiti pakurekodha kuti album rinzi rabuda. Saka izvozvo imari idzodzi hadzinei chekuita nemagitari. Indawo yekuti tine passion. Saka tinotoshanda mari idzodzo nemamwewo mabasa totosacrifice kuti chero kumbasa tabhadhara rendi takutomeka sure kuti totomboita zvekuti kustudio kunake. Ndo dambudziko guru. I think vaimbi vazhinji vakatsanangura vasati vambotsanangura dambudziko iri nematsanangura ndokuita. Pandiri kushaya kujekesa kuti vanhu vanzwisise maproblems atinosangana nawo. Mbozonza vamwe vachiti hamkoma matiregerera gore namuna kubudisa album, hamusi kubudisa album. Havanyasonzwisisa kuti kana tati hatisi kubudisa album, inungo here dzekuita maalbum, tinenge tisina masongo here kana kuti chii. Ichi ndo chokwadi chandakuudzai. Masongo tinenge tinawo, nungo hatina, because magitari ndo tinofema magitari. Tinoridza magitari, totorati titomaridza. Anorara ari kupiro kumagitari. Masongo hatigona kumapedza because masongo takanyora akawandisa zvokuti tichatofa tisina kumarekodhi akawandisa masongo. But chinotilimita ndo nyaya yemari. Tabva ipapo tapedza tabudisa album. Raenda kuvanhu. Unoona kuinbox kwako kunogona kuita vanhu 100. Vachiti album rako rakabuda kondisendero kasongo, masongo ako. Sendero masongo vana anatombozvindojusa kuti anonzani munhu. Angotanga anongondisendero masongo zako. Ndisendero kamasongo zako. Chavasiri kuziva chete vari kungozongona yasongo anditi. But kuti azive kuti songo iyi yakabva kupi. Saka kubika songo kwakafanana nemunhu ari kuchengeta mabroiler ake. Atoisa capital yake ipapo. Ongosvika kwaarobva kuti ko ndipo ka 1 broiler ndibonobika mumba kwangu. Ndipo ka 1 broiler ndo zvakafanana kuti ndisendero masongo. Vanhu havazivi. Saka munhu wanonoka kumusendera masongo. Pamwe nezvauri kuitawo pane zvaitika kuti usamusendera masongo. Wakutotanga utotukwa nemafanzi. Uda kuchitanga wakapenga chichera chitangani. Ana nhengi masongo awo tirongomawana. Uri kuzviona nyaya dzacho. Pari munhu pari kundisendera songo. Alright, tomboti ndafunga kusendera vanhu ari 100 vese masongo. Masongo edu esungura munomaziva anenge ane mamegabytes akati kurei. Ndada kuwasendera 100 vana times 6 songs. Anditi 100 times 6 it's 600. Ndasenda ka 600 masongo. Megabytes edu anenge ane zvoma 17, 15, 14 megabytes. Ndinge ndichida data remari ndisendere vanhu 100 masongs. Ndomvunzo yandinge tichibvunza iyo. Saka mamwe matambudziko anotange madiki but akakura. So topesera takutange tiri vanhu vasiri kunyatsogona kushanda zvakanaka nevanhu here or something like that. So sapane nyaya yedu ndepekuti nyaya hombe zvayo kumafanzi kwayo yeidiki. Hombe ndeye financial support. Kuti kawana ma-instruments edu kushandisa
towanawo kana chimoto chinongoti kwere chisimuka tichienda kubasa. Ndo pane nyaya ma-instruments, motikari dzekushandisa, financial support pamari apa ndo pane challenge hombe inoita kuti mozoona vamwe vaimba vachizonzi akazosiya zvekuimba akuita zvekutengesa mavheji, akurima mavheji. Anenge aona kuti ndamboshingirira for more than 15 years. Mi ndakuudzai ndine maalbums anenge 9 pakana mamakateerera. But umwe muna unoshamisika kuti but why 9 albums munhu asina unyatsosvika paanofanira kusvika. Ndo matambudziko acho iwawo. Saka ndafara singaite mukoma DJ Mafaru nemubvunzo wamabvunza, machallenges amabvunza. Machallenges atiri kusangana nawo akawandisa hawo, but ndangotaura mashoma anova akanyanya kuti koshe yacho kana wanyanya kuaffect acho kuti vateereri vedu vanzive, because ndinoziva kuti patinochita mainterview anonzwikwa nevanhu vakasiyana siyana, anonzwikwa nevanhu vakawanda, vamwe vane mwoyo kutotibatsira, vamwewo vanenge vane shungu dzokutibatsira asi vasinawo. Asi ndoda kutenda hangu nokuti pavateereri pane vatsigiri vedu vakawandisa vari kumhiri kwemakungwa, vatisingagona kutaura nemazita, vanotoziva kuti kana maalbum abuda vamwe vanotenga maalbum, vane zvavanoita, vane rubatsiro rwavanotipa. So ndoda kutenda vanhu vakadaro, kuti nevamwewo kusabatsira zviri kuti vanenge vasingadi, vamwe vanenge vasinawo, but ndatry kujekesa kuti kune vanenge vaine pavanapo pakati vatibatsirewo kuti music industry ireruke, tisimukire. Nekuti munhu akatokupa chero mari yemastrings chaichero atokusimudzira, nekuti gitara hariri pasina mastrings. Saka ndo machallenges atiri kusangana nawo, tunamata kuna Mwari kuti Mwari atine vanhu vane mwoyo wekubatsirawo, vane pavanokwanisa kuwana napo vachitibatsirawo kuti simuke, kuti matambudziko acho asanyanya kutirwisa. Nekuti izvozvi Satani ndo paakamira ipapa pamainstruments apa, pamarketing apa, nepazvifambiso zvekuti tiite basa. Akamira ipapo, tikutoya kurwa naye kuti akangobva ipapo kusimukira kwedu kunenge kwanyore. Mufundisi wezvidhakwa, yes, mukoma Albert Katsi Sungura, president yevabva vati nemo kutaura zvese. Shuwa ini ndiri kuri rimwe group ravo, yes, unoona vanhu vabva ndikandiro, asi manzwa shuwa kwazviri kuzoaffecta kuti vanoda data rekuzokutumirai ende vanhu vacho tinei takawanda. Saka zvazvinoda kuita ngatitsigire vaimbi vedu, fanika kugrupu redu ukoko reorchestra mawamba azvo, God's Kingdom Band ikoko tikangoitawo mbichana tese, hatizi tese tinenge tinadzo mimbi wedu tinomufarira, asi ukangowanawo kambichana keti kungoti regerai ndimbotichi ngoma gadzi chimbobateni apapa. Nekuti vamwe vanenge vachitobvunza nedzimbo dzimwe dzedzi dzemaalbum ekudhara makatanga kuridzai, isusu tinadzo tinogona kudziisa pagrupu ipapapa. But zvinenge zvichidawo kutika pauri kuti uchiridzawo uchinake umbofunga kuti but muimbi wangu achada kudzokera futi mustudio nai ndingataurise ndikazodhairuta message yauya zvakanaka kuna muparidzi. Yes, kaka mufundisi wezvidhakwa ndo zvavanoitwa mumastreet umu, nekuti unoona vanhu vaita kunge vari muchechi kumirira muimbi wavo achipakura ngoma pakaipa. Mwari wenyasha vakuitirei zvakanaka. Tinodayira kuti kune vari kunzwawo kunze uku, vari kunzwawo vanokwanisawo kungoitawo assist in whichever way you can, kuti chikwata chiende kumberi. Mukoma Gadzi, regai timbotarisa pamakolabho. Ndiri kuziva hangu kuti paalbum iri pane pamakaimba na madzibaba varipo, then makaimba futi na Sony. Sony komana nenzwa zita racho rakuda kutonzenga ngoma chimbeto. Sony mwafunga kuroora Sony. Yes, Mwari vatiitire zvakanaka. Ramba ratonditiza ende futi akovanaka but asi panataura nyaya yaSony apa vanhu mabva maziva kuti ndiani andiri kutaura, mukoma Alan Chimbeto. Yes, zvanga singagone kuti ribaratidza tiri vanhu music izvo. Rega tinzwa kuti zvakamira sei, pane vamwe here vamurikuita makolabho nawo? Vaimbi vatinobatana navo varipo vakati wandei, even besides magitare, kutongowirirana paukama, kutongotiwo ufu wapera totomhanya kuti shamwari mhuri yakuda kufa nenzara kumbawo, mbondipawo upfu ndimunobikira mhuri. Varipo shamwari dzedu paukama totowirirana zvisingaite,
nekuti munhu andoti vaimbi vavo vanhu vakutoti cheto ndikafona na 1 am haambondipopotera kuti siwafona time zinoziposi tinenge tine ukama vakawandisa vaimbi andikone kuvapedza but vamwe vacho ndiva vatakarasikirwa navo vana mukoma tatenda. I was my best friend, ngari shamwari yangu yepadhuze chaiyo. Vakawandisa vaimbi vatinoshanda navo vakaita sana mukoma Makungwazi, is a friend of mine. Makungwazi tinowirirana, vana senior lecturer mazibaba, ndibaba kwatiri, baba vedu havana kana dambudziko. Vana baba Sharo, vana mukoma Macheso, aiwa avo ndana baba. Kana tichivatarisa akava tikutaura kuti tikutaura zvana baba, vana baba vakatirera nanhasi vachiri kutirera, vanotibika. Kuti chero tikasvika kumba kwavo tikatanga kutaura, vana vanotipa mazano, maideas akawanda kuti munoona mwanangu, itai kudai zvakati musazoita, zvakati musaite, kumagitari kune matambudziko akati. Nokuti vane experience yakawanda yavainayo kubudikidza nemagitari. Nevamwe vaimbi vakawanda tingagona kumenshira nemazita avo, vana Boss Kiss, vaimbi vandotamba navo ivavo, vakawandisa. So vaimbi vatine ushamwari navo varipo. Obed Chari is a friend of mine, tinowirirana zvekare naObed Chari. Saka ndozviri kwandiro, handinotamba nevaimbi vazhinji zvekuti vamwe vatisati tagona kutowirirana navo ndofunga inyaya yekuaccess hatisati tasangana, hapana chari chatisanganisa. But vaimbi vazhinji vandakasangana navo ndine ukama hwakanaka navo, tinowirirana. Munhu ukashanda nevamwe hauzowana kujegawo apo nepapapo. Izvo zvakangonaka kuwirirana muindastry kuti zvinhu zvacho zvibatane zvibude zvakanaka. Aiwa, tinozvitenda Sungura president. Right, tafamba nechirongwa kana vateereri vacho mutofunga kuti koyo haufa. Aiwa, izvozvo zvatinoita ndezvo tinofamba tinoita kuti muimbi arudunure kupombonoka zvedu akukurukura chaiko because tinotagadzirisa masystem acho kuti zviitike saizvozvo. Mukoma Obed, takuda kuti tisvike ipapo chipedzisa chirongwa chedu. Tingi tataura about dzimbo dzedu 5 dzapinda, kwasara 1 yatichazooneka nayo vateereri vafanzi nevateereri vese iwabva marinzwa. Rega titase pakukwazisa, mune vanhu vamuda kuti mukwazise here tisati tazopedza chirongwa chedu? Ndinoda kukwazisa, kutanga nokwazisa DJ Mafaro, Boss Shingi Muzembe pa UK apo. Ndikutokukwazisa ndiri panapa, ndokwazisa nemhuri yenyu yese. Ndobva ndakwazisa shamwari yangu anonzi Joseph Joe Katete ari paMount Darwin, Admire paMount Darwin ipapo. Ndokwazisa sekuru vangu, sekuru vangu vanonzi Tapiwa, kana kuti baba Ray, hanzvadzi yamama wangu ndiyo wakanzisa gitare. Ndoda kukwasa sekuru wangu anonzi Tinewe paMount Darwin ipapo zvekare. Ndoda kukwasa maticha angu ese vakandidzidzisa, handichakwasa kutora nemazita asi vanozviziva kuti kamunhu aka ndokataidzidzisa kachinesa negitare. Ndokukwasa mafriends angu ese andakadzidza nawo, maclassmates angu ese. Ndokukwasawo mudzimai wangu anonzi Nometa Nyamhanza, chipondamoyo changu nichiti I love you. Ndokukwazisa mudzimai wangu pamberi pevanhu vese, handinyare newe. Ndoda kukwasa futi mukoma Reason Murungweni vari paAustralia apo. Ndoti kwazai mukoma wangu Boss Mutombo, mukoma wangu Earthquip, Earth Movers. Ndoda kukwazai. Ndoda kukwasa vaning'ina vangu vese, Alfred Gatsi, Axon Gatsi, Faith Gatsi. Ndokwasa baba vangu namai vangu pamberi pevanhu, ndovakwazisa kuti makadii, ndokudai, makandikoshera mese. Nevamwe vandakanganwa, ndoda kukwasa Isa Mfumi pamutara apo. Ndoda kukwasa Boss Kosi Rose vari pakadoma apo. Ndokwasa ndokwasa Zimbabwe yese mese munotiteerera, nemi musati makwasa kutiteerera, ndikukwasai, ndokudai mese. Ndoda kumhoresa chechi yangu inonzi Zayoja Forward in Faith, vana vababa Guti. Ndikukwazisai mese. Ndoda kukwasa mukuru wechechi yangu vanonzi Archbishop
Joseph Joguti, baba vangu ndokukwazisai chiti makadii nevose vana Apostle Nyambo, ana Dr. Steve Simukai, ndinokukwazisai vana baba vangu nana baba vangu vese pamweya. Ndinokukwazisai mapastors angu ose asingagoni kutaura nemazita, asi ndi mapastors angu akandirera, vanondirera. Ndinokukwazisai nevana vese veZayoja Forward in Faith, ndinokukwazisai ndichiti Mungu waEzekeri, Mwari waEzekeri akuchengetei. Ndinokutendai nekundinamatira, rambai muchindinamatira kuti ndibudirire, rambai muchindinamatira. Ndinokuonekai vatsigiri vangu, ndikukutendai. Uyai kumaplatforms edu, social media platforms, WhatsApp, TikTok, Facebook, YouTube, tichitandara tiriko kuInstagram. Kwamunokwanisa kuuya tichitandara, uyai titandare, tichitaura mibvunzo yenyu yamuinayo, uyai nayo ikoko. Macontributions uyai nawo ikoko. Zvamungada kuti tikuwedzerei pamusic, zvamungada kuti tikuitirei, uyai nazvo. Makasununguka, tiri vanhu vakasununguka chaizvo kutaura neni chero nguva. Wada kujoina magurupu edu eWhatsApp, munondibata paWhatsApp, namba dzandakupa idzodzo, mondibata tokujoinisai magurupu. Totaura pamagurupu ipapo sefamily, because ndoukama hwacho paunotangira titori hama nehama. Thank you so much. Toda kutenda DJ Mafaro nechirongwa ichi chakanaka chehuchi, chiri pahuchi pasina nyuchi. Ichokwadi huchi pasina nyuchi, nekuti chirongwa ichi chakatibatanidza nevanhu nehama dzakawanda dzakatikoshera, chakatibatanidza nevaimbi vakawanda vakatikoshera, chakatibatanidza nemafans. Ngoma DJ, ndiri kutenda kuti Mwari wekudenga akuitire zvikuru zvishuwe zviri pamwoyo penyu. Mwari ngaasadzikise. Ndiri kutendai neefodi iyoyo nekutirangarira, because vaimbi takawanda ka. Saka unochitorangarirwa kupinzwa pachirongwa chakadai so ichi. Zvinotaura mwoyo wenyu wamuinawo, nekuti muri kutiratidza kuti mune rudo nesu, tiri pamwoyo penyu. Rambai muinesu, nesuwo muri pamwoyo pedu. Mwari ngaakuchengetei, akugombore, akuwedzerei mazuva ekurarama, akuwedzerei vana, akuwedzerei zvamunoda, akuwedzerei mari yakawanda, akuwedzerei zvese, wisdom. Ndakutendai, sarai zvakanaka. Ndini wenyu Albert Gatsi, Sungura President, mufundisi wezvidhakwa. Makurumbidza kuoneka. Ini ndakabata matomo, ndinototi muendeka. Aiwa, tinotenda Mwari nekusanganiswa. Takasanganiswa kare, ukama hwedu wakabvira kure, pausahwira, paushamwari. Vamwe kana vasangana vanofara, vamwe vanochema, vamwe vanobvisa hembe, zvese ipapo. Isusu takabatanidzwa nemumanzi. Album iroro ndorimwe rakabva raputika zvakaipa pausahwira. Kana muchiriziva vanorida munondibata, asi munotanga maisira ngoma Albert mbichana naika ndikupai album rakanzi pausahwira. Even rineri racho rakanzi Deal Sealed rineri riripo zvakare paYouTube, unokwanisa kuriwana pachannel yavo yakanzi Albert Gatsi Official. Right, mukoma Albert, aiwazve hatingatiye vateereri nevatsigiri vamashoko mairi matatu mobva machizooneka zviri official. Tiri kuimbisa kuuya nemavideos, ndo atiri kuuya nawo manje. Tofanira kukanda mavideos. Tina matirei kuti tiende mberi, tichengetwe naMwari, tisarambe tichishota. Takarasikirwa naNaison Tembo, takarwadziwa singaiti, tiri mubishi kuda kutraya kuvhara gepi iroro, asi zviri kuoma kuti rivhare, asi tinonamata kuna Mwari kuti Mwari vatibatsire tigone kushanda zvakanaka pasingaoneke vende. Pawana mukoma Naison Tembo toziva kuti pabva zino pasare vende, chero ukatenga regoridhe zvinongooneka kuti harisirepo, asi Mwari ngavatibatsire kupa kavha, muchitinamatirawo kuti zvatinoita zvibudirire, nekuti hatikwanisi kubudirira pasina simba raMwari. Tinamatirei kuti God is Kingdom Band, Albert Gatsi, mufundisi wezvidhakwa, Sungura President, vaende kumberi, tipiwewo makore akawanda ekurarama. Tinamatirei. Ndo mashoko angu andoda kukusiyirai, ndichikutendai zvikuru, nerutsigiro ndodzokora kutenda. Rambai makadaro. Mwari vakukomborerei, Mwari vakuchengetei. Kumafans angu, kumafanzi edu eSungura, ndoda kukutendai zvikuru sei vari kunze kwenyika, kunana South Africa, Australia, UK, America, Dubai, Botswana, Mozambique, Malawi, Zambia, nyika dzakatenderedza dzakasiyana siyana.
tiri kuona rutsigiro rwakawanda. Munozwa kuti sometimes mashoko chaiyo kungoti mukoma wabheti ende muri kubata, muri kundigonera uchisanangura kuti ai songo yakati yakandibatsira zvakati, pasongo iya makaita nge muri kuimba inini. Izvozvo chete. Tisatambotaura nyaya dzemari dzatotaura, zvinotisimbisa, zvinotibatsira kuti tizive kuti saka music iri kusvika kuvanhu, zvatiri kuimba zviri kutobatsira vanhu, magitara atiri kuridza runakidza vanhu. Izvo zvinotisimbisa. Rambai makadaro muchitipa feedback. Musatya kutiudza kuti mukoma Gadzi pakati pamakadai paya makati kanganisira, dai maedza kutiitirawo zvakati. Zvichemo zvenyu uyai nazvo, tiri ready kutambira zvichemo zvenyu. Pamuda kuti gadzirise munotiudza kuti gadzisai pakati, pamuda kuti wedzere futi taurai nesu, ndimi waridzi wemusic, ndimi warungu wacho inini. Taurai nesu kuti ngoma Gadzi gadzirisai pakati, ngoma Gadzi wedzerai pakati, ngoma Gadzi tiitirei zvakati. Izvozvo takazvimirira. Ndinotenda zvikuru nepandakamboita ndada kuchinja musambo. Ndokutendai vatsigiri, makandibatsira chaizvo. Because vakati aiwa mukoma, munogona zvenyu kuimba gospel renyu, pasungura dzokai pasungurai nyaya kudhara. Ndokutendai vatsigiri, makandibatsira because ndakadzoka pamusambo yenyu. Ndichatowedzera kudzoka, ndichatopfuurira futi. Because zvamunoda nawo ndakuzviziva kuti imimi semafanzi edu zvizvi zvamunotarisira kubva kwatiri, zvizhinji takuzviziva, asi musarege kuwedzerai kana pane zvimwe zvamuda kuti tiite, tikuitirei. Kana mune makolabho amukushuvira kuti tinge tichiita, munogona kutiudza kuti kutishuira kuti muite kolabho nanhengi, tikushuvira kuti mutiimbire song inotaura nezve zvakati, imbai song inoadhiresa nyaya dzakati. Izvozvo ndo basa redu tinoita, tinokuitirai. Mafanzi edu tinokutendai. Nekuuya kumashozi, tinoramba tinoita mashozi, mafanzi vanouya. Rambai muchititsigira. Hazvirevi kuti tinogona zvese, tine pamwe patinokanganisawo sevanhu, asi patinenge takanganisawo paya muchitiregererawo sevaimbi. Munozwa kuti vaimbi tinorwiswa zvakanyanya. Kune nyaya dzakasiyana dzinoitika. Kuna vanhu vanogona kuuya vokireta dzimwe nyaya dzekuda kutidonhedza. Zvimwe zvinhu kana manzwa makasunuka kubvunza, mukoma Gadzi ndanzwa nyaya yakati, chokwadi here? Tobatsirana nekutsanangurirana, nokuti munyika matorarama mune zvakawanda zvinoitika. Asi pari zvino ndiri kukutendai mafanzi kwese kwamuri, kuSouth Africa, Mozambique, nyika dzese ndiri kukutendai nerutsigiro rwenyu. Kune vamwe vatisati takwanisa kutaura navo, asi vanotitsigira vari kwavari ikoko, vari kungoona mabasa edu vasinawo zvavanotaura, asi vachititsigira. Mese ndokutendai. Nemi munotaura nesu, muchitisimbisa, muchitikurudzira, muchikontribhuta macontributions akasiyana. Mwari wekudenga ngaakukomborerei, Mwari wekudenga ngaakuchengetei, muite makore akawanda, mubereke vamwe vana vanenge imimi vane moyo yamunayo iyoyo, kuti mafanzi edu arambe achiwanda. Toda kuti Mwari awedzere mafanzi anenge imimi futika times million, kuti fan base redu rikure, nekuti tokudai imimi singaiti, tokudai singaiti. Rambai muinesu, ticharamba tiinemi, tichikupai music yamunoda. Mhuri yeZimbabwe, ndinodaira kuti maitirwa zvakanaka nekurukura kwanandiri kuita namukoma waBheti Katsi, mufundisi wezvidhakwa. Manzwa vari kudaro, vari kutaura kudaro kuti mufundisi wezvidhakwa. Ndichamboda kuti ndivo vambotitumira vhidhiyo vachiparidza kubhawa tione kuti zvakamira sei. Muri yeZimbabwe, muri rudadiso, ndiri kutendai nerutsugiro. You've been with us for for many years. Pasimnet Radio panapa chirongwa munochiziva, uchipasina nyuchi muchisamarari munomuziva mafaro chii chamusingazive pavaimbi vacho. Even kana mukoma Gadzi munovaziva, asi tangotega tiuye navo tiedze kusumudza album ravo itsva rinonzi Dear Serude. Regai tichinzwa kambo kanonzi Wadenha Makomborero. Itirwai zvakanaka muri Zimbabwe. Tosangana mune zvimwe zvikamu. Inini kunoko DZ Studio Southeast of England. I'm now signing off. Mukoma Gadzi kumadokero. Itirwai zvakanaka. Mwari wenyasha kuitire zvakanaka muri Zimbabwe. Ngatisangane zvakare mune zvimwe zvironga. Tichange tikuzivisai zvakare kana tangobatana nomumwe muimbi tomuunza pamhepo. Imimi ndimi wacho munoita kuti tiite zvatiri kuita izvi. Ndatenda hangu.
tikonezei baba tive nemoyo wekupa moyo unerudo tijengete era nechirikazi Mwari baba wakapa wanashaya wanenda na komborero engari dona mwari vanona ibani moyo wako wose wakaperera. Yes, una madazandi kuyenda kuchechi chende musharuwa una madarudo Upase kuti Mwari vakamutsvaka vakati mwanangu unodei vakati ndinoda uchenjeri vakati mwanangu unodei vakati ndinoda uchenjeri isika yavo Mwari baba kupota vachinokomborera
vanopa vamwe isika yavo Mwari Baba kupona vachingoropa